Linet Shamuyanandra, how are you? Emily Magwenzi ndeipi. Masquera say weduwe. Rumbidzai Chikoto, how are you? Clara Mashonga Mende, how are you? Junior Bukosi, how are you? Mikey Mumurisei say, oh, thank you for the likes, guys. Messi Marufu, how are you? Mainoku, Masquera say, Cleo Nyasha Gomo, how are you? Beauty Sitole, Maikim. Ndadarikwa. Maikim andina kukudarikai. Ricknet Dembo, how are you? Carol Mudenga Lambo, how are you? Auntie Selina right. Rumbin Love, how are you? NC Fortunate, how are you? Patience Mija, say. Senzeni Joyce, how are you? Retabi Lenare, how are you? Melody Mklanga, Mutisi Mklanga, how are you? Rumbidzai Chibaro, how are you? Vimbai Maposa, say, Jacqueline, Musara ndeipi, AG Sanyanga ndeipi, Molini ndeipi, Flosimanyika ndeipi, Melania Zinoreva, how are you guys? Sekai Runyowa, my personal person, Sarah Jackie Parirenyatwa, Persistence, Rutendo, Julie, Sheila Musope, Elizabeth Gwangwara, how are you? Senzeni Mam Kevi Tembo, how are you? T Save, Molin Masiwa, how are you? Muri say guys, Masquera say thank you for the love and likes. Thank you guys. Tabitha Charity, Biula, Muri say Masquera say Noctula, Linda, how are you? Matipan Lovo, how are you? Moline, Fairlin, Deipi, Sophia, how are you? Thank you for the love and likes. Take it easy, Marau. Wow. Savannah Rose, how are you? Julie Maye Boys, how are you? Hilda Mbewe, Deipi, guys. Etilina, mamwacha ndigone pronounce wedwe, forgive me. Carol Mudenga, how are you? Tanisha Smam, how are you? Tanisha Smam. Masquera say, Juliet Fola, how are you? Francisca, how are you? How are you guys? Blessing, how are you? Rumbi ndeipi. Molini Momo Murisei Abigail ndeipi. Messi Mashwani say, Nesta, how are you? Tauraichi Kungwa ndeipi. Febi David, my personal munu, Febi David. Barbara Nyika, Ndakagono, Nelly, and I'm gonna say name. Gloria Nyimba, say, Nancy Chironda, how are you guys? Masquera say kumativi mana ose enyika wedwe. Nasi chipiri, tishangobva manje. Asi kakuneta kacho, Lois Pagiwa, how are you? Tariro Chidanda ndeipi. Pet Mamoyo, uri say, Cynthia Mashana, how are you? Tanyande Tevera, mama zitamazita inyere chaiwo vanu vamwara. Ane Suchitengu, how are you? Cynthia Scheffler, how are you? Maifafi Murisei, Elizabeth Gwangwara, how are you? Francisca Wururai, Precious Kativu Murisei say, Makanaka. Good evening, Auntie Selina. A very good evening to you too, Makanaka. How are you? Janet Ngomo, Sarah Mazori, Aisha Fundi. Taga iwo vamwe vanhu vauye kuzonzwa. Maitadana ishe Murisei, Yvonne Medjuri, how are you? My Crystal Muriseiko, Constance, ndeipi Wadzanai Tafi, Chuma Catherine, ndeipi. Brighton Chikumba, brother Brighton, how are you, brother Brighton? Tembi Madumani, Maita Mutenda, Munotendwa Maita Mutenda, Sophia Elia, Tila Murumbi, how are you? Lydia Nyati, Newton,
How are you, Newton? A very good evening to you, Newton. Laina Timuri, thank you for the love and likes. Wedwe Zelipa Mwanza ndeipi, Barbara Mbizo ndeipi, Emily Magwenzi Murisei, Chipo Louisa, how are you? Tanonoka kudaraka. Saka, I guess we just have to go to get on with what we are here for. Okay, thank you for my love and likes. Wedwe, thank you so much. Ndinotenda Jilly and Judith say regai tipinde muchirongwa chedu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. It's a Tuesday evening. The time in the United Kingdom is 6:15, and in Southern Africa it's 7:15. 6:15 United Kingdom time. It has gotten very dark. We are now in our winter time. It was very windy today. Ameno kuma TV mana ese enyika kwa manga muri kuti maskwera sei. Ndiri kunzwa kuti ku Africa kuri kupisa zvekwa maipisa izviya. Zvekupisa zviya ende mvura kumusha uku inenge yatanga kutinira. Hoping vanhu vakutotanga kurima nekukavira mbeu anditi. As I said, my name is Auntie Selina. Nasi tauya netopiki yekuroorwa kana kudanana nemunhu asiriwo kumusha kwako. Kuroorwa, ndafara Auntie Mandimorisa, and it's my birthday today. Help me say happy birthday to Tiz Save, please. A very happy birthday to you. Wish you many more. Tiz Save, one of us has got a birthday today. Mukanditiro, happy birthday to Tiz. Teacher iyo, and then yoita esi kumberi. It's her birthday. Her or him, it's her birthday today. Akabarwa nasi, saka happy birthday to Tiz. Okay. Kuroorwa kana kudanana nemunhu asiriwe kumusha kwako. Kana ndichirifea kumusha apa, handikurifea nasi muprogramu yedu, handikurifea kuti mumwe anobva kuwedza mumwe obva kumasvingo. Handizvo zvandiri kutaura. Ndiri kurifea asingabve kwako kumusha, anobvawo kudzimwe nyika, ndiye wandiri kurifea tu. Thank you guys for wishing Tiz a happy birthday. Thank you so much. Ndiye wandiri kurifea tu. Wakaroorwa here? Kana kuti uri kudanana? Kana kuti wakatombodanana nemunhu asiriwe kwako? Zvaifamba sei? Zvanga zvakamira sei? Kana kuti zvakamira sei izvozvi? What are the advantages of marrying someone who is foreign to you? What are the disadvantages of marrying someone who is foreign to you? Ndokumbiro ane number andipiniro number so that andisiro number mu comment section so that I can pin it. Please ndokumbirawo. Wakaroorwa here kana kuti uri kudanana kana kuti wakatogara nemurume asiri wekumusha kwako? Ma-advantages ndei. Chii chakakupa kuti unochuza murume asiri wekwako? Masi wozofona wotiudza wati wakaroorwa nemuMozambique, wozofona wotiudza. Chii chakakupa kuti unowanikwa nemunhu asiri wekwako? Kana kuti Zimbabwe and Germany, Cynthia Scheffler fair. Tinonzwa kuna ana anti Cynthia nasi. Chii chakakupa kuti udanane nemunhu asiri wekwako? Vekwenyu vakange vapera here? What made you get married to someone from abroad? Nasi Malawi inenge irimo, Germany tanzwa iripo, Mozambique taiona futi iripo, English futi iripo, imbonyera kwa makaroorwa tiripo maZimbabwe Germany. Germany hidza marwei aripo ari kuti Germany uko. Germany inenge iri kutopa iko zvino. Germany inenge iri kutopa. Imbonyora inyika dzamakaroorwa tiona. Imbonyora inyika dzamakaroorwa. Ini yangu ndataura ndati English.
yangu ndatotaura ndati English. Taona Germany, my tower, thank you so much. I'll pin the number. Thank you so much, my tower, taku. Thank you so much. I'm ready to speak. You are ready to speak? Okay. Congolese, Messi marufu. Mozotiudza wakane maCongolese. Okay, regai ndingo share yangu so that it's out of the way. And then we get into it. Ndakadzidziswa kunzi kana asindatoibatidza kunzi kana ndisati ndakuningirikira ini ndinotodzidzawo ndisati ndakutaura nevanhu. Thank you Emily, I've got the number, it's pinned below. Regai ningotanga nekushare yangu ndisati ndavhura maline. Kune vanhu vazhinji vakomenta Nigeria, Chivese Maposa Nigeria. Nhasi Swati, SC Fortunate Swati, nhasi tinonzwa nyika dzese. Okay, regai ningotanga nekushare yangu story. Inini ndakaroorwa nemurume ndakaroorwa nemu-English. Ndiye wandakaroorwa naye. Okay, ndakasangana naye through a friend. But for me, zvaingove zvokutamba, even for her. Taingoti we are leading each other down the garden path. Ndo zvataitaura. Anditi. Tasangana 1 year turned into 2 years, into 3 years, into 4 years, into 5 years, tingodanana into 6 years, into 7, into 8. Anditi. Iko zvinotane 11 years tiri tose. Magumbo chaurura chitova, a very good evening to you. How are you, my sister? How are you? Iko zvinotane 11 years tese. Asi zvaingove zvekutamba, takange tisingafunga kuti tinoita serious. Mukuwanana kwedu ndakatanga ndichigara kwangu, iye achigarawo kwake kusvikira muna 2014 azoti zvongoramba tichiita backwards and forwards zvanyanya. Why Ethiopia? Why don't you move in? I moved in and the rest is history. We got married in 2018. So leading each other down the garden path turned out to be we are now gardening together. Antiti lakachata muna 2018. Kuwanikwa nemurume asiri wekwako kwakanaka uye kwakashata. Kunaka kwakaita kuwanikwa nemurume wechirungu wandakawanikwa naye. Hakuna zvakawanda zvinetswa, zvimaculture, zvimabeliefs, zvemacustoms, zvese izvozvo. Ina handitozvizivi. Vanhu vane rudo stereki. Kana vada munhu, vanhu vane rudo. Asi nhamo yavo kazhinji yatinoona vanhu ivava vafanika vechirungu. Vanoti kana vada iwewe chete. Kazhinji hava entertain my extended family, hava entertain. Nekuti ivo pachavo kuwadzana kwavo semhuri vashoma varungu vaunoona vachinyatsofambirana nekuningirikira. Kashoma. Ini ndinogara mukoma wamurume wangu anogara muno muvillage, tinogara tese. But apa hatitombofambirane tikataura pafoni once in a while. Ndizvozvo ndo advantage. And advantage yechirungu ndeyekuti kuchirungu hakuna black tax yakanyanya stereki. Hakuna. It's mostly each man for himself and God for us all. Ndo zviri kuchirungu. Black tax izvo vakutozvizivirawo pandiri. Ndindakauya nayo black tax pandakawanikwa. Ndo zvazvakanakira. Chakashatira kuroorwa for me, chakashatira kuroorwa nemunhu asiri wekwako. Number 1 is zvamunodya zvakatosiyana kudhara. Takasiyana zvatinodya. Ivo dzavo light food, kana vakararira vadya sandwich, it's okay. Vakararira vadya soup, it's okay. Just imagine Jojo tengi yakaita seni kunzi inoenda kumubhedha yadya sandwich kana kuti yadya soup. Muri kuona zvichibuda. Saka ndinotopedzera ndamuona kakasadza kangu.
udzaiwo Nyarai Madamombe ari kuti black taxi arasika haizive kuti black taxi iyi. Nyarai Madamombe, if you are new on this platform, SIS MELLY's Diaries, a warm welcome. Muudzeiwo kuti black taxi chi haasi kuiziva. Lots of love for George. George utenge yakaita seni ugonzwa kunzi ino ndakuenda ndichiadjusta but zvinongondinetsa. Ndinoenda kumubhedha ndararira sangweji yakaiswa heme and pickle. Togonza handi itinorara. Muri kuzvionawo zvichibuda. Ndiri munhu mukuru weduwe. Ndinoda chibataura chinotsigira hura. Okay. Saka mukati memba yedu tine compromise. Hatifosane kudya munhu zvaasikadi kudya. Saka you find kuti kana baba wachidya sandwich, ini kana ntoda sadza, ndinotoribika riri sadza. There are certain things zvandisingadi inini. And we have come to an agreement yekuti hatimanikidzani, as I said. You'll find kuti ina handidye wai. Baba wapano wanodya wai. Ina handidye goti. Tese edu hatidye goti. Ini ndinoda makuru, ndinoda mazondo, ndinoda matumbu. Iwo kwavari zvinonhuhwa stereki. Asi takaita compromise yekuti ivo kana vachidya wai yavo ini inondinhuhwira. Vanonoikangawo panze. Aiwa vekwangu vanobika vega. Aiwa vanotobika. Vanobika. Hatina zvekunzi mai ndio vanomira pasitovu vachibika kana kusuka maplate. Sally Angelina, hi, I love you too. Hatina kudaro. Saka kana vachida wai yavo vanonoibikirawo panze. Kana kuti inopinda hayo muoven. But ndogara dore papaseji. Ndogara kumabedroom uko. Inini kana ndichikwatisawo mazondo guru. Takatotenga 2 plate stove. Ndinonobikirawo panze. Nekuti mwangu hadi haazvidi. Saka inini ndinodya zvese zvandinoda. Asi zvangu zvinonhuhwa zvacho izvozvo ndinonobikira panze. Imwe nhamo yandiinayo palanguage apa vakomana. Pane zvimwe zvinhu zvisingataurike nechirungu vakomana. Uyaiti agree vanhu vakaroorwa nevarume vasiri vekumusha kwavo. Pane zvimwe zvinhu zvisingataurike nelanguage yekumusha kwako. Ini ndakutomushedza hangu kuti Shaz. Akutoziva kuti Shaz chi. Shaz, are we going yet? Shaz, can you come and help me please? Akutoziva kuti Shaz chi. Nekuti ina hapana zvandingaite. And then pane ma words. Tinotaura hedu chirungu kuZimbabwe. Asi pane ma words andine nchida kuexpressa inini. Andisingazive nechirungu. Saka I can safely say kuti tine ka language barrier. Kana ndatsamwa hachibudi. Hachibudi chirungu. Namwari wangu kana ini ndatsamwa hachibudi. Unonzwa wakunditedzera wangu. Saka ndiyo imwe disadvantage yekuroorwa neasiri wekwako. Yelanguage. Imwe disadvantage ndeyengoti kana muchingofamba fanika muno muEngland imwe disadvantage ndeyekuti kana muchingofamba whether munhu wako ari mudiki kana kuti ari munhu mukuru, munhu wese anongokonkluda kuti wakamuroorera mapepa. Wakamuroorera mapepa ndozvawakaroorerwa chete hapana apa. Ini ndakaona munhu wangu ndane mapepa, ndakazochata nemunhu wangu ndane mapepa angu ini. Saka handina kumuroorera mapepa. Kungoonekwa chete. Ndo inenge iri nyaya. Akaroorerwa mapepa. Uri kuti aide chii papa? Mapepa. Ndiyo imwe disadvantage iyoyo. And then kana maenda kuma gatherings avo, ivo I've seen kuti vanofila a bit uncomfortable nema gatherings edu. Because isusu kana taunganaka, tinenge tichida kutaura kane rurimi rwamai. Zvino inini kana ndaendawo kune kwavo. Vakomana, edu ari nani wedu tinombojaiva. Ekwavo akapora kupora kuti po chaiko. Hapana chinonakidza
pamagatherings avo. Kana vachiti vari kuita barbecue, vari kuita burger and bun, burger and bun, netu salad, ndiyo barbecue yavo iyoyo. Uona kuti zvokwadi unoshedzwa kwebarbecue here kunze vanoita burger nebun. Ndo madisadvantage. But chikuru for me disadvantage is kutadza kutaura mari. No, pamari or money. Pamari wangu anenge ari right. Ari right, in fact. Ari right. Aiwa, pamari wangu ari right. As inini ndisina mweya wokuda kupiwa mari storage. Because I've forever worked for myself. Nepakumeka ma decisions. Let me tell you one thing that I've discovered, kuti murume no matter kuti murungu kana kuti munhu mutema, murume anoda kupirwa zvauri kuita. Baba vepano vanoda kuziviswa zvauri kuita. Vanokunyadzisa pane vanhu kuti you didn't tell me that, did you? Saka vanoda kuziviswa. Kana ndichimeka maplans angu vanoda ipapo munhu mutema, baba wapano munhu mutema, vanoda kuziviswa zviri kuitika, ende kuda kuudzwa in advance, vanoda kuudzwa in advance zvokuti. But otherwise, other than that, handina hangu zvinetswa zvakawanda other than per language. Isusu, we have come to a compromise on almost everything that we do. We have come to a compromise, and atina hedu zvinetswa zvakawanda. Saka ndo zvangu izvo. Okay, have you got a story to tell about being married kana kudanana nemurume asiri wokumusha? The number is pinned below. You can call in and share your story. Utiudzowo kuti kwenyu kuteritori yekwenyu, vari Germany uko, vari Mozambique, kune vati vari Swati, vari Ethiopia, Nigeria. Tiudzeiwo kuti kwakamira sei. Tiudzei. Aiwa, kuda chokwadi vanoda chokwadi zveshuwa. So the lines are open. The lines are open. Tatoona kola kudhara. Rega itinzwe kola kuti hold on, caller. Hold on. Ndinokuchingamidza. I'm okay. How are you? I'm good. This is Masi, Mozambique. Masi, Mozambique. Makaroriwa Mozambique. Yes. Oh. I had to just call why I got married to this Mozambican man. Auntie. Makaisa pa loud speaker here. Mati? Makaisa pa loud. I wonder. Okay, now we can speak. Oh yeah, much better. Makarorwa ne Mosken. Tipire itinzwi. But zvimwe zvizhinji matutaura kudhara. Okay. But I'm going to say chimwe chinhu chakachiri helpful. Why ndakarorwa nemunhu anotaura a different language, because Mozambique they speak Portuguese. Okay. Before I got married to him, I had many people who wanted to marry me. Like, they have in a relationship, someone would want to marry me and we're Zimbabwean. But the problem is makuwa. Avanu kumusha vane makuwa. Waiti uchida kupinda marriage yasoka vanotanga kuzwa zvinhu zvese zvawakasoita kudhara. You see, so this caused kuti ndisarorwa, I think twice. And then when I got this Mozambican and pavaida kuzotaura naye manje akaita language barrier. Right. Anything they wanted to speak to him, vaitanga vaita through me, and then ndinotranslate ndoudza munhu wangu. Okay. Saka akatobatsirika because but I hello? My past he knows, but ndozvimwe zvinhu zvandakasara kuti vanhu hello? You can go on. Yeah, zvandakafarira kuti vanhu vari vekunze they don't worry much about what you did in the past, kuti wakararama sei.
They want to start from the washendera kumberi. Okay. I told him everything. Akatoseka akati saka dai ndaigona kunzwa shona ndaigona chirungu chenyu ndakati ndakodza zvakawanda ngati zvesho wanga usikazomborori. Saka that's one thing. Let me just give space kune vamwe vaone kutaura Kola. kuti pakaita language barrier. Language barrier. Kola, saka imi munotaura Portuguese fluent ere? Tinotaura Portuguese. Uraiti. Saka and vanoitaura Portuguese. Kana maenda nawo kumusha munitenge muchitoturikira? Vanongomhorosa makadini. Zvimwe zvese izvi zvinoda kudzika izvi they have to speak through me. Uraiti, saka apataurike chiri bhedhi. Apataurike vanotoda kutaura neni first. Indindoturukira zvisingaitiwo kudzorera indinongonyararawo kana kutonyepawo. Uraiti. Aiwa, thank you so much for sharing. Saka mane makore mangani muriko kuMozambique iyo? Almost 8 years. Almost 8 years. And mane vana vaviri vari kuona? Aiwa. Zvinokudzwa Kola, tinotenda. Thank you so much for sharing your story. Thank you. Okay, thank you very much. Okay, bye. Kwaina anti, inini ndakaroorwa kuningirikini kuMozambique. Vakaroorwa nemuMosken. Saka hanzi chandakanyanyoroorerwa nemuMosken izi. Ndakambotraya kuwanikwa kaviri vanhu vachinotaura makuhwa kumba kwandaifanirwa kuwanikwa. Zvokuti ndakatotadza kuwanikwa. Ndozvakanditadzisa zvakandipa kuti ndizonotsvaga munhu asiri wekumusha. Language vari kuti ivo vatori fluent in Portuguese. Saka zvakanaka kana vari fluent. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Kola, makadini? What do you say, Auntie Celine? Aiwa, tiri nani makadiwo. Tipirei tinzwe. Mapinda zvokwadi. Tisu tiripo paGermany apa. Muripo paGermany. Ndimi murungotaura iDutch zviya Germany. Deutsch. Munotaura Deutsch. Netherlands. Munotaura chi? Totaura Deutsch. Dutch ndeko Netherlands. Okay. Vanotaura Deutsch iGermany. Hevo tipirei tinzwe Germany. Kunoku isusu kwedu kuGermany inini murume wangu munhu ari very good. Pavanhu vese vandakadanana navo kubva ndichaziva kuti relationship inoita sei is the best man I've ever had. Anoita zvese, anobika, actually we share my duties. Ndogara nchimuti une African mukati mako because haasitombori like a typical German vaya vanoda kudya cheese for dinner and everything. Iye anotoda oriental dishes, anogara achitsvaga new things to make and everything. The only problem yandakaita naye challenge ndekutaura zvese. Amai kusvika kupati kudai vanhu vachingobvunza kuti so what do you do for a living? Iye anenge ari proud of me. Anobva atanga kutaura, my wife did this, ane degree rakati, she does with these clients. Apa ina handisi kuda kuudza vanhu. Anenge atotaura nyaya dzese, even kumba kwavo ndakazotomutsiura. Amai vake aivaudza everything, my relatives, family yavo, because they also don't have extended family zvamataura. Saka vangori 5 kudaro kumhuri kwavo. It's very, very important kuti vanocommunicate, vanoita, and they don't hide anything from each other. Saka ini zvimwe zvinhu ndakazoita zvokumuti zvimwe zvinhu zvemufamily medu usavaudzi. But vanotsiurika here? Aiwa, ino wangu akanzwa ende akatochinja. Manje wangu anoti kana ndikamutsiura kana kuti ndichimuudza kuti something that I don't like, anotora notebook otanga kunyora pasi. Anonyora pasi zvose zvandinomutsiura. So he tries to keep up and change. Saka hapana dambudziko, everything else is perfect. I'm happy. Zvino pano ndakambotraya kutsiura regai ndikuudzei rimwe gore. Handiti kana munhu uchirenewa mapepa ako unenge usikadi kuti vanhu vazive.
handiti handisi kuda kuti vanhu vazive ndiri kurinyuwa mapepa angu yepano pakuti tinoda kuenda away for holiday ndakamirira mapepa angu kuti adzoke taenda kupati sezvamuri kutaura ini ndakati ndinofarira hangu kuenda kuone place yangu iyoyo ndofunga kuchembera. I love Spanish islands, but in particular Lanzarote. Kunziko, this year you haven't been, because we go 2 or 3 times a year. Ingori corona yatimisa zvikanzi naiye we can't even go anywhere. Her passport is at the home office, she's renewing her and anenge achitaura achidedzeresa futi, she's renewing her papers. Takasara tobva vanhu vese vakuziva kuti ndiri kurenewa mapepa akaidzokera kuhome office. Saka wenyu makagona henyu makagona kana iye hazvo iye anenge asingaononga ari kuita makuhwa anenge achitoshamisika kuti why is it supposed to be a secret, because it's a good thing. I'm just a person, I don't like, especially zvokuti tiri papati. Of course maGermans vanoita party zvakasiyana nesu. Isusu maBlexit tikaenda kupati tinonosvika tonotamba toridza marecords toita seise. maGermans ukasvika kupati kwavo vanenge vakaisa maoko muhomwe vakabata mawine glass vachiita maconversation. And then I don't like small talk. Handifarire zvokudza vanhu business rangu. Saka ipapo ndopega pandakanetsana naye, but language barrier we don't have because he speaks perfect English and then I also speak perfect German. Oh, he speaks perfect English? Yes, he does. Okay. Oh, that's good. Yeah, because he travels a lot nebasa and he also studied abroad. Saka English yake want to sound like an American. If you don't know, unosongona ne blonde hair ne blonde everything, but mu German, but you would actually think he's American or something. Okay, all right. Okay. Thank you so much for sharing, Kola. Mwanane mamanzi manganiko? Ka small one, can it 2 months. Oh, congratulations, makorokoto. Thank you. Mutichengetere mwana uyu. We will. Take care. A very good night to you. Okay, Auntie Selina, thank you. Ava ningirikire. Vanongofumura gure ndo basa ravo. Gure. Zvamataura muri muno muko unozvinzwa zvaakuningirikini zvaakutaura iwe uruda kuzviendera kumusha wakanyarara. Village yese inosara wofamba vakuziva kuti wati uruda kuenda kumusha muna December. Village yese inenge yaudzwa she wants to go home, she's going home. Saka zvakangooma. Uri kudanana here kana kuti wakaroorwa ne foreign men? Pane vati vakaroorwa nemaEthiopian. Fona ikatinzwe kuti kuEthiopia uku munozvifambisa sei. Pane vati vakaroorwa nemaswati. Huyai mutiudzewo kuti zvinofamba sei. Pane vanyora mucomment section umo wakati vakawanikwa nemanigeria. Tiudzeiwo kuti zvinofambisa sei. Muri kuregera kuvataura asi munovanyara kana varume venyu. Saka kana muchivanyara muri kufamba navo sei? Remember, uri kufona hatitombozive kuti iwe ndiwe ani kana uchishare story yako. Ethiopia hanzi fona, vakaroorwa kuEthiopia hanzi fona mutiudzewo, uye mutiudzewo macultures ekwamakaroorwa kuti akamira sei. Tinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Tripo yedu ina ningati Auntie Selina because takainzana vakoma makadii. Aiwa tiripo yedu kwakadii kwamuri ikoko? Aiwa kwatiri kuri nani nhasi kwamboti naye tambopfurwawo nemhepo. Mambotonhorerwa shuwa. Makawanikwa nemuforina here? Germany ikoko patinogara muSouth Africa. Makawanikwa kuGermany ikoko but muri muSouth Africa? Auntie Selina. Okay, zvakamira sei kuterritory kwenyu? Kuterritory kwedu nyaya yekusachengeta zvinhu, yekutaurisa ndiyo inenge iri problem, because sometimes anti munombonyeyawo papilotoko. Kana mazoenda kugathering apa zvose zako ndiwe uri so ndatopfumurwa. Akomana unonyarira kupi pakadaro?
vakutokosora hapana pekunyarira because kune umwe incident yakamboitika mufamily medu cousin wangu paakafirwa nemukadzi wake. Saka mukadzi wake isusu tanga tiri close, pataenda kunomuona kuchipatara akaopena up nenyaya yekuti airwara HIV. Ndiri dese nemurume wangu because we're close like that. All right. Saka cousin manje paakazoda kuti atore mumwe mukadzi, saka nti panodanwa family vachimuudza kuti iwewe unofanira kuziva kuti pane vana pane chichi. Saka nyaya iyi haina kuzotaurwa kayechirwere iyi. Baba vakamva vati handazvinzwa zvese zvamataura apa, ko nyaya yechirwere anozviziva here? Pane vanhu akadandira baba mukuru vangu pasaidi kuti ndakunzwai muchitaura nezvese izvi zviri fee here kuti kana uyu achiuya because manga muchimuudza kuti anofanirwa kuchengeta vana, anofanirwa kuita sei, but anoziva here kuti pane chirwere chaanga nacho? baba mukuru vakangopindura vakati chi? Baba mukuru inini handina kunzwa ipapapo, but ndakangoona mood yangoita a bit offish. Ndazofonerwa mangwana acho zvikanzi iwe zvimwe zvinhu zvinoitika usazoudze munhu uyu because tapotsa katapfumurwa. Ndikati iye anga achitofunga because akatondiudza tichienda kuroad kuti you know what, it bothers me because musikana uyu anenge musikana mudiki, but vataura zvese but izvi zvokuti kurwara because handinoziva kuti uyu akashayika nei. Saka is she ready with that? Akadisclose here because anga achiita kunge futi anotova nepamuviri. Iye what bothered him was pamuviri. Kuti akadisclose here to the other party kuti ndo zvakamamirire nyaya. Because anga atova nepamuviri, but zvakazobuda hazvo palater kuti wedu uyu anga asina kutaura zvese izvozvo. Okay. Saka katozadza mwana wevanhu. Wow, ende nyaya yakasarira kwamuri imimi because munhu wenyuka. Munhu wedu. Aiwa, ndikureva kuti murume wenyu munhu wenyuka. Saka ndiye akanga akuita kwiri izvozvi, imi vamwe vese mamboramba makanyarara. Yakange haina kutoita nyaya yenyu mega. yakatoita zvikanzi no, it's not right because ndaona kuti musikana uyu mimba itoripo. Saka kana ane mimba ari aware here netime frame yaakuda kutora mumwe mukadzi. Saka ndakambozama kuti ndiivharavhare. Saka zvakazongoitika kuti ina handichatomboendi naye, to be honest handitamboendi naye kune zvinhu zvemafamily zvokutaura izvi. I don't blame you. Sometimes ini ndinodaro futi kuti ndinoweya kuti ndiri kuenda naye kupi, nekuti haabvu yacho ini wekumba kwangu kunyange ukavatsinhira soka. Ende iko zvino ini nangu ndavadzidza, handichangotaure zvinhu ningirikini zvinhu zvese, nekuti vanokubvunzira munhu kuti ndakanzwa kuti hamuna kugara kumba kwenyu zvakanaka koko, vanokubvunzira. Saka ndakuweya zvekutaura, to say the truth. Wow. Saka chiri chokwadi futi because pane imwe nyaya yokuti ningirikini hundreds yangu yakauya nemumwe mukadzi kumba kwedu, angagara ari mumota. Saka iye aiziva mukadzi chaiye uyu. Saka iye aifunga kuti ari kuvanza kuti amusiye pamota wodropa zvaari kudropa and then wozoita sei wozoenda. Kunyatso kuzobvunza pamberi pemusikana iye kuti ko manje mai vekumba vari kupi, uyu ndiani ari kufamba naye. Yeah. Vanhu vachaononetsa kuva right vanhu vamwari. Kuva right, he was right in asking, but zvinhu zvine protocol yazvinazvo. Hatisi kuti akatadza kubvunza, akagona stereki because he was concerned kumunhu anga kuroora uyu.
he was concerned anga ari right. Asi panobvunzwa pacho ndo panonetsa. Kungoti bvu kwacho ndo kwatiri kupokana nako chete. Kungoti bvu kwacho, and munototaura chokwadi because even inini ndiri munhu anozvishanda. Saka sometimes kana ndichinopinza zvinhu zvakafanana netu maproposal chichi, ndakatoona kuti handiri mutauriri because unenge wakunzwa kuti takazonzwa kudai, so iye anenge achingotaura zviya zvokuti mukadzi wangu ndizvo zvaari kutraya kuita chichi without any realizing kuti kwedu kuchivanhu ichi zvinhu zvinobva zvabhenda sometimes. Yeah, zveshuwa. Saka pachikafu apa makamira sei imi? Pachikafu takangofanana nemi vakoma because haadyiwo mazondo, haadyi zvandinofarira inini. Neniwo kune zvimwe zvavo zvandisingafariri but hazvinhuwi, but kana achizvibika anozvibika woisa mufriji. Saka tine that agreement mumba yekuti unobika zvaunenge uchida, unodya zvaunenge uchida, hapana kuti tinobatirana. And futi wangu murume anofarira zvokubika zvokuti. Anofarira zvokubika zvokuti. Okay, saka hapana pressure yekuti kana ndanzwa ndichida mazondo angu ndobika hangu mastati, iye wozozvibikira zvaanenge achida manheru. Alright. Saka maane makore mangani muri mese? Ndini ka 21 years. Maane 21 years muri mese. Aiwa, magara mese makore. Isu takutodzidza kubva kwamuri. Ko pama extended family apa pakamira sei? Inini ndichitaura chokwadi, especially kana pakuya pa black tax. Ndinotovanza. Munovanza? Ndinovanza because zvinofanana nekuti vabereki hapana even one day pako zvakambonzi maybe kana iri birthday present or Christmas present, izvi zvokunzi hanzi every month unotumira kumusha kana kuti kuita sei, zvimwe ndinotovanza but once in a while ndiye anoti kana taenda tikanotengawo, especially kana kwakuenda towards festive season, anoti ngatinhongerewo vana namama nanadhedhi. But zvakawanda izvokuti kana vachida kugadzira maybe juraho nechichi zvakadai ndotovanza. Ipapo hangu I have been very fortunate yekuti anotobvunzawo kana kwakupera kwemwedzi kuti what are we doing food wise for the boys. Ipapo hangu I've been very very fortunate, although pane tumwe tunhu twandinovanza kana ndakupa outside vana vangu iyoyo ndinovanza because anobva kutaura kuti it's not your responsibility. And munoona zvekuti inini naye hatina vana but from previous relationship yake ane vasikana 2. Okay. Saka vana vati kurei, vana vakura vakuzviitirawo zvinhu zvavo. Saka zvinoitika nezvokuti maybe munina wako anenge achiendawo through something kana kuti chi and then munina wako otaura newe kuti tikumbirawo rubatsiro. Apo ndipo pandinotovanza ipapapo because anokuudza kuti ko iye aizoita kudai so asingagadziririwo kuti vana zviri kufamba sei. Saka uko hatombozvizivi. Mama nadhedhi ndiwo sometimes vandinombomudza kuti asha mama vane problem yakati haarambi zvake, but zvemaextended nemacousins zvikunzi unobetsera hazvinzwisisi. Ko palanguage apa makamira sei? Ndinotaura chekwavo bichana but iye chirungu anogona. Chirungu anogona zvake. Chirungu anogona. Tinombovheksa bichana kana tikaenda kunyika kwavo uko. Saka ndipo pane pakupinda matranslation because kana vachitaura fast sometimes handipiki up kuti vanenge vachiti chii. Okay, saka muri kwamuri ikoko because of basa here kana kuti kutogara zvamli? Tinogara kuno kuzvamli because iye takawanana auya kuno, akauya nemukadzi wake kuno kune vana vachiri vadiki muma90s. Achishandira Mercedes Benz. Akauya achishandira Mercedes Benz.
vakazokonana havo ne-ex-wife yake. Ex-wife vese vakadecida kugara havo muno. Saka inini Europe I don't think ndingada vakoma. Hamungaikwanise. Yeah, and asi makambogarako here? Ndakatombogarako even taimboenda for 3 weeks or 4 weeks, but father-in-law vangu passed away in 2009. And ndikambotaura naye kuti kwedu kuchivanhu muroora anobvumirika kuti ambogarawo namai vasave voga. Saka ndipo pandakazogara 3 months now. It's not for me. If I have to go and stay there, it will be the last option. Wow. Saka pamabhiri apa anonzwisisa here kana kuti anoda kuti mumushe? Pamabhiri apa inini zvakangoitika zvazvo, hatina kumboita kakutaura, but zvakangoitika kuti iye anobhadhara zvese mabhondi, electricity chichi, inini ndoende hangu unotenga shopping zvinhu zvemumba. Zvakangoitika automatically. Okay. Saka ipapo pemabhiru tandisina kumbomataura. Inini hangu pamabhiru ka ndinobhadhara mabills 0.00. Hapana kana bhiru repamba pano randinobhadhara. Kana ribodzi bata kufoni, kuwifi, handiko, kumagetsi handiko, kumvura handiko, kugasi handiko. Apa to say the truth, hapana kwandinobhadhara bhiri kana ribodzi. Chinhu chandinozvibhadharira ndega inini is prepaid prescription. Ndo yandinozvibhadharira for the whole year chete. Otherwise everything inini zvemabhiri handitozvizivi. Inini akaona kuti because anofarira futi ndakamaster zvinhu zvaanofarira zvekwawo, and kunoku kune mashops anotengesa zvinhu zvevanhu vekueurope ikoko, Italian food kana German food chichi. Saka ndakamaster, saka ndinoenda hangu ndichinotenga, but ndinoisirwa mari sometimes. Ndongoona ndangoisirwa mari. Kana grocery ina rarely do I get to buy grocery. Asi kana ndaenda kuLondon ndakunotuta zvana mazondo nana fish nana whatever, ipapo ndo pandinotenga ndega. Kana grocery racho ina we do our shopping weekly andibhadhara. Yeah, there you are correct. Nesuo tunoita weekly because tunogara tiri 2. Saka sometimes kuti utenge in bulks, it doesn't make sense because tinenge takugumisira takurasa zvinhu. Kana kuti takupa tina sisi vanotibetsera, unenge wakungopawo kuti uone kuti hazvina zvingaori. Saka ndo zvinongoitika, zvakangoitika automatically. It was never a thing yekuti akati okay apa neapa. However, kana pane chinhu chihombe chikuda kuitika, kana kuti mota, kana kuti something, tinogara pasi wonyatsokutaura kuti okay, mota uda kuchinja, okay, saka kunobhadharwa mari chichi what, ndipo patinombodiscussa tikati zvemafinances izvi, but mvura, bondi, zvese whatever, antombozivi sometimes kuti mvura inoita mari. Yeah. Thank you so much vanun'una vangu for ningirikini, for sharing your story. Thank you very much. Saka munombobira naye kumusha? Mombozoti zvakamboitika ndezvekuti muna 2008-9 handichamboremembi, panga pana Mugabe zvichinetsa zvinhu paya. Takadriva tikaenda through Bait Bridge border. Tapfuura tikabva tasvika paroadblock just after Ningikini the border, akaharaswa for 10 hours. Wow, shame.
He never does want the experience again. Saka, you are telling me kuti I'm not zombodzokera. Hatina kuzombodzokera zvakamutraumatiza because vakatora makamera, mafoni, chichi vachingomuinterrogata kuti uri kudei munomu and zvinhu zvakadaro. We had to produce mapepa, and you know how mapurisa ekuZimbabwe were very stubborn, or they're still stubborn like that. And at that time baba vangu vakaretire. I think now it's about 3 years. Okay. Vakaretire, saka vaiva munomu muSouth Africa. Mama vaiuya vachizoonawo baba, saka taionera mama ipapo. Manje pavakazoretire kuenda kumusha, hatisati tambogara pasi kuti okay ngatiende because members of the neighborhood. sorry ndiri part of mapurisa. Ndidzime radio yangu. Saka Members of the neighborhood. Okay. Saka necorona iyi yakazoti kuuya hatisati tadecide kuti timbomutaura pichana kuti ngatimboenda. Okay, all right. Okay. Aiwa ndizvozvo kana akaita experience isiriyo, you don't expect him to go back. Ini vangu baba vanongoda kufambira kuenda kuZimbabwe kunokwira kombi. Kombi vanoida zvekuti be. Kombi. Kutongoti vakoma plus futi kune imwe nyaya yekuti kana kuchiita mapati ekwedu ndinoenda ndiri one. Akambotraya kuenda, but I think neniyo ndozoita carried away yekuti kana une vanhu vako wotanga kutaura language yekwako agara pakona ega or something like that. Manje ini vangu ndakamboenda nawo kubaby shower nditi varume vaigocha kwavo kwaitove nevarume, but varume vaigocha kwavo. Akadecide kuuya kuzogara mutende mamwe nevanhu vakadzi. Ndoma akadecide kuuya kuzogara. Saka akutofamba naye uya anonetsa because anenge achingofila nigirikini. Anenge achingofila out of place. Ndozvo anenge achingofila chete. Yeah, sewangu because ndakamudza because pane time hanti munoziva kuti kana vanhu vatema vanoita maassumptions avo, family inoita maassumptions avo vachifunga kuti maybe hatizi right, and I had to speak to him kuti taimboenda tese but iye zvino hatichaendi tese. Akandiudza zvikanzi ndenge ndakutofila out of place, what is the reason for me to go? Yeah. Because and I don't also expect you kuti kana mchitaura nyaya Hold on, auntie. Yamira. What is it that you like about going to Zimbabwe? Come closer, just here. No one is seeing you. Come here. What is it that you like about going to Zimbabwe? What are you talking to? I'm on a live show. What is it that you like about going to Zimbabwe? Oh, because I'm with you. No, what else do you like riding in? Oh, in the taxi things. The combi. Yeah. Yeah. Oi, I'm telling them that you like going. You like the combi ride. Yeah. What do they do on the combi ride? Well, you can see the floor through the button. Azi. Anditi munoziva kana makwira makombi. Anenge dzimwe nguva unotoona tara pasapo. Saka zvakamufascinata zvokuti taiti kana tichida kubuda. Anongoti, are we going by combi? Are we going by combi? And do you remember how many people had to sit on one seat? 7, I think, on one. Okay, I was telling them that when you go to Zimbabwe, all you like is going on combi rides. That is what you like. And what do they call you when they are calling out for you to come and get on the combi? Boss or something, I know. Murungu.
Murungu. Yeah, Murungu. Okay, good night. I'll see you later. And akomba, he looks Good night. Good night. Auntie, good night na shazi wangu. Good night. All he ever likes is kana tienda kumusha is will we be going on combis? Mukwedze ipa kombi anenge achinakidzwa muri kuenda here kwirai murungu kwira gara kumberi murungu iwe buruka uga. Yeah, it is me. Oh. Inini anti sene ndakazombopiwa nickname yekuti anti kana tichitaura tinenge chiti iwe saka anozvifarira na iwe kuona kunge ndakupopota kana kuti chizvonzi iwe kana vepano iwe vanoigona futi. Thank you so much for sharing, auntie. Thank you very much, Wakoma. You keep well, eh? You too. Take care. Moti moresera obururu. Okay, we'll do so. Bye. All right, take care. Wakomana. Uri kudanana nemunhu ari foreign kwauri here kwabva kwapinda ko. Tinokuchingamidzai pachirongo makadini? Tiri pedu makadini andisenga. Makaroorwa nemurume asiri wekwenyu. Aiwa, asi wekwedu. Uraiti. Tiri pa Central Africa. Muri pa Central Africa. Dzamunoti nyika dziri pa Central Africa ndedzipi idzi? Ibvai mangoti dyo. Congo Kinshasa. Congo Kinshasa. Tipirei tinzwe kwakadiko Congo. Aiwa, bozve kuti. Okay. Bozve kuti dzimwe nguwa ndototi zvangu Mwari wakandinzwa. In certain ways, vakandinzwa. Tiudzei kuti vakakunzwai sei? Inangu handidi kunyepa, munozoti ndaitya. Ndakatanga ndiri shamwari nesister yake handiti. Okay. And then mukomana akazoti ndepi chichi handiti. Saka ndaitya ndandine kafiye keke kuti ukaenda kune vanhu vasiri vekumusha kwedu sometimes zvinogona kunetsa, culture differences. Takatenda Mwari because the whole family vanondida zvisingaite, tinowirirana naamweni wangu tinowirirana zvisingaite, nana tete kudini, they really accepted me zvangu. They really accepted me. Okay. And but pachikafu chikafu chakangoda kufanana. But inini I remember zvandakaudzwa nambuya vangu. Mai vamai. Vakanditi muzukuru wangu tisarudza kudana, but in my whole family, in me growing up, growing up, I always used to love Congolese music. Saka vanhu pandakazogo end up with him, my whole family was like, taiziziva, anditi. So for me, saka for me hangu, it was an easy transition because chikafu chakangoda kufanana. Ini mbuya wakanditi asikana zvawasarudza kuenda uku usaende uri princess, usaende kumhuri kwevanhu uri princess, svika uchizvininipisa uziye kuti uri kuenda uri mwana, uri kuendawo uri mwana weko, hausi kusvika uchida kutonga vanhu. Okay, kola regai ndimbokubatai. Makambouya pashoti titaura nenyaya yevarume vari foreign, mukati muri kubika mapoto. Okay. We are not married. We are not married, but he's my partner for 11 years. Okay, and I'm going to remember kuti makamboshare. Okay, go on. So saka pandachida kunyanyisa kupata ndava ndati gendifone pataura last call up. Okay. Ini manje pane problem is not really on my side. Ini wangu munhu, you can't even pay him kuti tiende kumaZimbabwean function andiselina. Akati anoti iwo wekusaidi kwavo wakada kufara ka. Kunenge kuchinzi kuri kufarwa andiselina zvokuti munogona kubudirwa nezuva. I think ava vanofara kupinda isusu apa. Exactly. Vanhu vanoda kufara. Saka iye manje ende ndofunga ndopatakaklika. Ndopatakaklikawo as well because ini ndakavenga zvokuti vanhu vanoti tiri kuenda kubirthday kwaAunty Selina handiti.
iye ndo zvaanogara kutaura kuti kumazimbabwe kwenyu kunobhooka, I would rather sit here and sleep. Okay. unoda unotomboedza but aimboenda ake ende kana vari vanhu vatiri close navo vanoenda zvake handiti tinoenda teko. Okay. But his problem is to say kuti problem yake is kuti akati zvinonzi tiri kuenda for example tiri kuenda kupatika kwaanti Selina birthday raanti Selina akati if it's a Zimbabwean setting iri kuitirwa kumba kwenyu handiti akati I don't know kuti give them 15 minutes vakadzi vanenge vagara kwavo varume vagara kwavo. Iye anoti it annoys him so much kuti alright saka what's the purpose of the party. Akati kuvarume kwacho vanenge vakutanga kutaura nyaya dzepolitics and they even forget kuti pane vamwewo vasingakwanise vasinganzwe language. Saka anenge akutoti ikakubhoikana ingadai wandisiya kumba. Saka we always struggle panyaya iyoyo. Ane vakewo vaanowirirana nawo maZimbabwe. Okay. Ane vake vanowirirana nawo but inini on my side I joked zvekutoti inini even language yavo I learned in Kiswahili ndinototaura fluent. Kongo vanotaura Swahili. Saka ivo vanotaura Swahili, Lingala neFrench. Lingala ndinonzwa but because Congo kazvayakaita ine two parts, pane Congo Kinshasa kozoita Congo Brazzaville. Saka veku-Brazzaville ndo vanonyanyisa kutaura Lingala. Even though veku-Kinshasa vachitaurawo Lingala. Saka ku-Kinshasa you'll find kuti their main language is Swahili. Sezvakangoita maShonaland neMatebeleland. Alright. Okay. Exactly. But idzo dzakaita kunge dziri two countries kudai. Saka aiwa indakati handidi kunyewa. The reason why I learned the language ndakati handidi kunyewa ndiripo. Number 1. Number 2, kuitirawo kucommunicatewo nefamily because mai vachewo zvavo havanyatso chirungu vanogona but havanyatso unoziva kana vanoda kunyatsoti nemo tichitaura zvedu nyaya tichitaura hold on caller. Cynthia Mashana wakaroorwa kuPakistan, number is pinned below. You can call in and share about the Pakistani way of life, advantages and disadvantages. Sorry caller, you can go on. Aiwa saka ini nangu even kana vakadzi chaivo vakadzi veku chinhu chandakaona hangu is kuti vane unity. Vanhu vaya vane unity zvekuti what I've seen, what I've learned actually is I can say kuti once you date outside your community, outside your norm handiti, you start to see maburi efenzi ari kusaidi kwenyu. Okay, saka maburi ekufenzi amuri kutaura makapika apa ndeapa? Inini ndakapika kwedu manje. Kwedu isisi kusaidi kwedu kwemaZimbabweans. Ndakaona kuti vanhu ava they are so close. Community yavo iri kuno kuAunty Selina vane ubuntu iyoyo kuti unopa kutenda. They support each other. Okay. Ini ndakaona kuti kwedu zvekunzi maZimbabwe akadzidza akaita sei handiti. I tend to disagree with that kuti kudzidza maZimbabwe edu tiri pamberi pakudzidza but social life chaiyo kuti kubatana aiwa tiri kure chaiko we are very far. Ndo zvandakaona zvangu kuti you start to see kuti ende iwo kana vakadzi vavo inini nangu ndakaitawo lucky zvangu. I was lucky Aunty Selina because even patakatanga kudanana ndakati ndaenda kumba kwemukomana ndikati kana first time ndikati bodo ipapo ndasanda kudriver shamwari yangu ikandiperekedza tichinoona kamukomana ndaenda kumba kwake Aunty Selina ndikati bodo munomba mune mukadzi chete hazviiti. Mama kaita sei? Ndikatexera shamwari yangu kumurungu kuti shamwari panapa chinenge chatambwa tenoti these guys must be lying because machenero anga akaita mumba Aunty Selina. Machenero anga akaita mumba kuvhura madrop kudai makatlari kudai kuona mune matching spoon machichi ndikati ibhachura rekwaniro rinoitisa manheka akamecha kudaro zvese zvake zvakarongeka zvakadii. Saka inini munhu wangu chakandinetsa it was getting used to him iye as a person. Munhu uyu Aunty Selina ane OCD. Okay. Ane OCD
isingaite. Saka it was hard for me kutaura kwandikuita kuti 11 years ka. Akatanga achatyoka gumbo Auntie Selina because haadi kuainirwa, haadi kubatirwa zvinhu zvake, haadi kuita sei. Mukaenda kudzimba dzevanhu zvaanoita ndo zvinondibhowa manje the other part inondibhowa panyaya dzeOCD dzake. Mukaenda kumba kwevanhu akangoona kana kuti paglass pane mamarks kudai haadyi. Haadyi. You see, anototadza. Saka manje mungoti zvinenge zvichinyadzisa kana maenda kana kudzimba dzevanyarikani, you see. But munhu wekuti kana kuizve kunzi mningi kwatakambenge tiri kusadza ita kwedu kuvanhu vedu ava vatinoda zvezve kunzi pano pamba hapana kubikwa chii chiri kuitika kana kuti asi munhu akadaro munhu anozvimirira even kana kundibatsira handidi kunyimba dzimwe nguva nenyaya dzemabasa dzimwe nguva totopila kunge iye he does the most zvezvekuti ndinogona kuzomuka wotori kumuka makuseni iri weekend zviya otoona munhu atotsvaira mumba atowachawasheni adii saka unenge wakuzoita uchinyara but ai zvine zvindamujaira kuti ndo maitira anotoita mamujaira kutoita kwake Kongo vanoiza palm oil here havaiuse palm oil ivo havashandise maybe because they've been here for a long time pamwe they've lost touch oneningi but chikafu chavo chiriko kuno so which is easy vanodya na fufu vanodya fufu vanodya inonzi sombe icassava leaves macassava leaves aya akabika mushe atitange mubora like okay saka aiwa vanoita zvekusanganisa nyama here teki chicken guru goti zvese vanoita zvekusanganisa vanodaro ndevekugana right vanodaro ndevekugana aiwa ivo vanobika fish mabikira vanoita fish aiwa vanobika fish a lot of fish vanodya a lot of fish vanobika fish saka aiwa ndoendaita kuchikushe wangu my only to experience kuti aiwa bo zvekuti aiwa. Thank you so much for sharing your experience. Muze Febi angachiraba zvezvadzi tambo dziri kusvika here kuparafini Febi tambo iri kusvika kuparafini. Thank you Auntie Selina. Ina handambobvunza izvozvo. Ndati Febi. Okay. Thank you so much Kola for sharing your story. Thank you. Wow. Kukongo kwatiri kubva uku. Tiri kubva kukongo. Kwanzi kukongo vanodya a lot of fish. Vane languages avanotaura two, vamwe vanotaura French, vamwe vanotaura 3, vamwe vanotaura French, vamwe vanotaura Lingali, vamwe vanotaura Swahili. Ndo yavanotaura. Plus futi wavo hanzi akatsvinda hanzi haadi kuenda kumafunctions edu ekuzimba because hanzi tine system iyoyo tinayo system iyo yavataura zveshuwa yekuti tikaenda kumafunctions vakadzi tinopedzera taakwedu varume vakwavo vakutaura politics iyoyo ishuwa ipapo ndabvumirana nawo hangu napo uri kudanana here kana kuti wakaroorwa ne-foreign man. Pane vamwe vati Afghanistan, vamwe vakati Swati, vamwe vakati Pakistan. The number is pinned below. Call uti share kuti ku territory kwenyu nevekupakistani kwakamira sei. Tirikuda kutodzidzawo nekutoonesana. Tanzwa kuMozambique. Kuti kwai ndakamuwanira muMozambican wangu kuti ndakange ndane vakomana 2 vakandirasisa nekuti imi mazimba mune system yekuda kunotanga kutaura makuhwa emunhu akunza akuda kuwanikwa saka akati kurowa muMozambique kunotsvaga Moscan wangu ndinei tione kuti munomuudza chii iye ndiye translator saka ipapo vakabva vakagonekwa hapana chavanokwanisa kutaurira muMoscan
kuti arambe mainini vangu. Tabatawo kuchirungu. Taona vane zvinetswa zvavo nemaadvantages avo. Tikabata German vane zvinetswa zvavo nemaadvantages avo. Iwe kwako kwakamira sei? The number is pinned below. 447748330801 is the number that you can call if you want to share. Mu comment section mune vakawanda stereki vataura zvekuti vakawanikwa. Hanzi wedwe hanzi ndakaroorwa kuri Republic of Chitungwiza. Zvino kana Chitungwiza yakunzi Republic ka zvinhu zvacho zvatooma. Regai ndiite call back someone ambokola. Tinzwe kuti vakaroorwa here kana kuti vari kudanana. Regai ndiite call back. Kune vambofona vaya ndiri kukola back. Zvino zvairi kuti calling panenge pasina kuiswa wifi. Panenge pasina kuiswa wifi. Kola vane namba dzinopera na 7275. Ndiri kukufonera iwo. Ayo, havasi kudaira. Ndofunga vambenga vapinda pa wifi because yakungoti calling. Wakaroorwa here nemurume asiri wekwako. Share iweduwe. Tiwanewo ruzivo. Tichenjedzane. I know kuti vanhu vari kuregera havo kukola. But kuma Naijimbi takazara uku. Kuma Naijimbi takazara zvokuzara zviya. Kugana tiriko. Ku South Africa takaroorwa nema South Africans tiriko. Hamusi kuda kutaura here nezvavo. Tinoda kunzwawo. Kudzidza nekudzidzisana so that pane mumwe ari kuda kuwanikwa nenyika dzese dzandataura idzi. Anodzidzira. Wakawanikwa kuIndia here. Uya utiudzowo zvokuIndia. Tototi zvenyu kamunogara muchingodya idzo curry. I love Indian curries. Zvino kana makawanikwa kuIndia kuningirikini kuIndia munogara muchiningirikira muchingodya curry dzeko. Tiudzeiwo zvekugana. Aiwa kana pasina todhaivheta hedu toita imwe topic. Kana kuti tovhara hedu chirongwa kana pasisina. Vakuritena tinokuchingamidzai pachirongwa makadi henyu kola. Hello. Heo makadi henyu kola. Aiwa tiripo makadi wenyu. Tiripo makaroorwa kana kudanana nevarume vekunze. Isusu hedu takambodananawo nevarume vekunze. Saka tati titaurewo sezvo tanzwawo vanhu vakutaurawo varume vekunze. The platform is yours. Taurai tiudzei gure rese tidzidzewo. Aiwa tinotenda. Isusu ndakamirirawo vamwe vangu. Titoriwo timu yevamwe veduwo. Tinodanana nevanhu vanobva panyika iri padhuze nesu yekuMalawi. Saka isusu tinowanikwa tichidanana navo vanhu vekuMalawi nokuti tinenge tichishanda navo kunyanya. Uraiti. Saka inini zvandiri kutaura panapa hazvisi kuti ndakavavenga ndinotovada zvakanyanya. Asi kutaurawo sekutaurawo kwamaiita venyu vamakadana vamunodananawo nawo ndizvozvo taura henyu. Saka tinditaurewo tichitaura nevatinodanana navo mumabasa vekuMalawi vatinenge tichishanda navo mumabasa mudzimba. Okay. Saka unozoona kuti dzimwe nguva kutaura chirungu kunenge kuchinetsa asi vanoda kuita mabhesti kune varungu.
asi chirungu chavo vanenge chichivanetsa. Okay. Dzimwe nguva unoona kuti pakudya apa ndazwa muchitaura zvechikafu apa. Pakudya apa unozoona kuti dzimwe nguva murungu anonge achitenga chikafu chishoma. Saka iye anoona kuti chikafu chiri panapa chishoma, saka regai ndidanane newandinoshanda naye uyu. Ndiko kuti azoendawo kurumu kwake achitorawo mamwe masilaisi achiwedzera pamasilaisi 2 evarungu aya kuti aite 6. Kuti vanhu vakangwara zvakanyanya endi vanopfimba endi havana zera, vanongopfimba zera rose rose. Ivo vekuMalawi. Ivo kuMalawi. Saka kola wamakadanana naye munofunga kuti akadanana nemi kuti apote achiuya kuzodya kumba kwenyu? Ndo zvandakatonyanya kumboona zvacho. Unenge uchiona kuti rudo chairwo runenge rwuri rushoma, asi nokuda kwokuti ivo vanoshandisa wisdom yavo kuti vakadanana neuyu anoshanda pano anozowana kudya kwakawanda uye anozomupinda zvokuti anogona kuzotaura kuzomunyeya kuvarungu, anozoita vanhu vekuMalawi vakangwara. Saka inini ndakambowirawo pamunhu wakadaro. Saka naikola makadanana neMalawi yenyu for how long? Mwati? Makadanana for how long neMalawi? Makadanana kwemakore 4. Saka pamakore 4 makadanana nemunhu wekuMalawi, maisaona kuti muri kudananirana chikafu naye? Ndakazozviona papaya nokuti kana vaita zverudo vanopinda murudo zvakanyanya, vanogona kusedusa munhu. Saka ndakazozviona papaya, ndatoshandiswa, ndaona kuti munhu uyu ari kuda zvokudya. Regai ndikuudzei handi zvaizoitika ndezvokuda. Totaurira kuti nhaye my dear, panapa patinoshanda chikafu chishoma. Iye unoti I see. Saka ngatizosangana kupi kumolo paweekend. Inini ndozotengawo chimwe chikafu ndokupa. Saka iwowo wobvawo wakachena uchiti unonosangana na mudiwa wako kumolo. Wosvika kumolo ikoko unomumirira 2 hours asati asvika. Paanosvika paanotaura kuti sorry, nichire mari injini. Iwo wamumirira 4 hours anokutaura kuti nikoshiwe mari injini. Ndokuti nikoshiwe mari injini ndokuti iko ndatenga mari kumba. Saka imimi ndimopedzera matenga chikafu. Iwo ndo unozobva watozotenga chikafu. Mangwana maenda zvokumono yo masangana unokudza kuti baby nikoshiwe mari injini. Saka 4 years zikola muchitambwa nikoshiwe mari injini 4 years. 4 years ndakazvitambwa kanendeka 4 zvokukoshiwa mari injini. That's when I see now kuti this person is eating me. And that person was eating you for sure. He was eating me. And vanhu ivavo havaguti. Chikafu here. Mumba chikafu havaguti, mumba futi havaguti. Vanoita staira yese vari padera pako. Havaguti. Vanhu ivavo dai vanodya mishonga. Saka ungomusi manje ndakutaura manje zvelanguage barrier izvi. Zvelanguage barrier. Handiti vanhu ava kana vari muno mujoni vanoda kuti vataure chirudzi chemunhu nokuda kwokuti chirungu chavo chishoma. Saka vanoda kutaura chirudzi chemunhu. Handiti. Chirudzi saka manje icho Chizulu. Chizulu. Icho chaanenge achibhendesa chokuti nikoshiwe mari injini. Saka manje unoda kutaura chemunhu nekuti unoona kuti chirungu chake chishoma, asi kungwara maziso avo vekuMalawi ari pamusoro pemusoro wavo, ari padera ari kugotsi. Saka vanoda kulenga kune varungu, kulenga kuti vafarirwe nevarungu. Saka manje musi murungu wakati kuneni Madhumbe, Madhumbe iwe kumbira utaurire mukoma kuti ndoda kuvaona vasati vaenda.
Anditi mazwa chirungu. I want to see before he go. Yes. I want to talk to him. Yes. Indaenda manje ndaenda kumuudza kuti mukomwe murungu wati anoda kukuona musati maenda. Anditi ipo ameno vakadanganisa kunzwa ndakazoona kuma 3 vakuti madhumbe ndivhurire gate ndavavhurira gate kuma 3 vaenda. Time murungu uya kwandiri wanga ari busy pamakombiyuta awo akati iya madhumbe ndakutuma wani kuti unoudza mukoma kuti ndoda kuvaona vasati vaenda. Koma anga vadini vatoenda vakazoti vadzoka kuswera mangwana zuva ravo rechi2 vakabvunzwa kuti iwe kane iwe mukomana ndakakuudza wani kuti ndoda kukuona usati waenda. Iye akapindura kuti madhumbe onyu ndiye wakati I don't want to see you. Zvinobawo izvo. Madhumbe onyu ndiye wakati I don't want to see you. That's why I go early. Saka manje dati titaurewo inini hangu wesachi ndiri single asi kune vazhinji vamwe vangu vandinoda vana madhumbe vanodanana nevakomana ava vanotaura umwe wandaishanda naye akataurira varungu nekuti kuita close nevarungu pai ndaitambira munational football kumalawi kublantyre ndanga ndiri munational football. Ndaienda kwese kunekuti ndichitambe football varungu vozoti uyere wakangwara waitambira national football ndikati munhu unonuhwa waitambira ndakazozwa kunuhwa ndachirambana naye ndichamuda ndisairwa kunuhwa. Saka naikola iye ngikoshiwe madam anti ngikoshiwe chi ngikoshiwe male injini iye ngikoshiwe male injini wenyu makagara naye 4 years. Kumba iye ndiye anenge akati mangwana Saturday touya kumono tosangana ikoko. Saka makagara mese 4 years nangikoshiwe injini uyu muri kundita taidana na 4 years iri pabasa rimwe chete. Okay. Iri pabasa rimwe chete. Muchitopinda muchitodanana asi muri kuti makazonzwa kunhuhwa kwake marambana naye kunhuhwa kwerudzikwa muri kutaura ngikoshiwe injini. Ichi chirudziki amungachizwisisi vanenge vachida kuzama kutaura chirungu chemuno muSouth Africa nokuti chirungu chavo ivo havagoni kunyatsa kuchiburisa plus chirungu chavo chakatambarara. Vakakutaurira chirungu hauchinzwi unobvunzisa kasevheni nokuti vanoita kutambararadza chirungu chavo havanyatsi kutaura chirungu matauriro atinoita kuZimbabwe. Kopa kunhuhwa kunhuhwa kwerudzikwa tiri kutaura uku kwamakazonzwa pana ngikoshiwe injini. Saka bhutsu dziya dzozobva zapinda kunhuhwa kwebhutsu kunobva kwapinda mumasokisi kwozobudira kuenda mutirauzi kwobudira kuchiunuku koenda kuhembe. For 4 years hamuna kuzvinzwa asi musingasamude makatanga kunzwa kunhuhwa kwebhutsu dzake ndaimbowachira ipapo ndaiti wauya kubasa ndotora ndoisa muchini wevarungu ndoti masokisi ndoti chiimbobvisa masokisi ndotora ndoisa muchini wevarungu. Saka apa patakazosiyana apa nenyaya yekuti anoda kuita number 1 kuvarungu anenge achindinyaya nguva dzese nevarungu manje achinyepa zvese zvokuti ndaitamba national team zvo achinyepa kuti mukadzi wangu une matwins anonyepa mukadzi wangu kuti apuwe sedzevana vekurungu. Saka pa 4 years murungu akaziva kuti muri kudanana here nangikoshiwe injini. Murungu haana kuzviziya asi pandakazoona pazvainga zvoda kusvika zvaizi kwai ndoda kuudza murungu kuitira kuti usazondiramba endi ukandiramba ndinokupindira ekaya ndinokuunzira muti ndokuisira handiti maona. Asi ndosaka ndakazochovha pa 4 years apa kwai ukandiramba ndinokupindira ekaya uko ndokuigira miti ndokuisira miti muchikafu nokuti isusu hatirambwi kwai isusu takatemerwa tichizvarwa kuti wadanana nemunhu akurambi inini ndinenge ndichifanirwa kuramba munhu. Saka isu takazoendawo kwana madzibaba tikanamatirwawo kuti tisiyane naye uyu. Makaita kupi? Ndakazoenda kwamadzibaba. Wondoko makazonobatsirwa kuti muone kuti musiyane nangikoshiwe injini.
Saka amuchatoonana naye zvachose here? Munofonerana here nanyiko chiwe injini? Tichaonana ininiwo pabasa racho ndakazosiya ndakazouyawo uno kuSouth Africa. Tanga tiri tese tiri kuBotswana. WokuBotswana uko kwatani tiri kutaura nezvako? kuBotswana saka vaida kutaura chiZulu kana kuti chiTswana. Uraiti. Saka iko South Africa musati mawanawo here mumwe nyiko chiwe injini? Vakambozama ivo vakomana vekumalawi vakambondizama chaizvo, asi ndakaona kuti zvandakaitwa uyo newaiti ntiire mari injini uya ndakaona kuti zvakangoda kufanana, vanoda munhu wokushandisa. Uraiti. Aiwa Kola, thank you so much for sharing your story. Tadzidza zvakawanda. Hanzi vekumalawi vanoda kudanana nevanhu. A very good night to you, Kola. Amen. Thank you. Same to you. Thank you. Mufarisa baba mkuru. Bururu ndinomufarisa. Ndatenda a very good night to you. Okay. Bye. Bye. Vekumalawi hanzi vanoda kuteka advantage yekudanana nemunhu kuti vawane chikafu. Manzwa zvaita nyikoshiwe injini. Rega ndinyore panapa. Nyikoshiwe. Kola, hold on please. Nyikoshiwe injini. Uyanga ari mberi 4 years vachidanana nankoshiwe injini, asi vasingasamude ndo pawakatanga kunzwa kunhuhwa kwake. Tinokuchingamidzai pachirongwa Kola, makadini zvenyu? Tiripoero makadini antiselina. Kwakadii kwamuri ikoko? Aiwa, kuno kuright, muri sei zvenyu? Aiwa, tiri nani. Makawanawo here vasiri vekumusha? Inini ndinobva kuMalawi. Imi munobva kuMalawi? Ndasi ndakarora muZimbabwe. Alright. Aiwa, tipirei tinzwe zviri muteritori menyu. Ndingati isusu vanhu vekuMalawi pane marerero oro makudzirwo atinoita. Most of the things andingatare ndezvekuti tinodzidziswa from a tender age kuzvibata oro kuti uchakura ucharora, mudzimai unofanira kumuriritira, unofanira kurima, unofanira kuita zvese. Saka zvese unotanga kudzidziswa at a tender age. Even inini kutanga kuraura chaiko ndakatanga ndine almost 5 to 6 years ndakutogona kuraura. Toenda kutonoredza. Baba vachiti handi tinoraura because nhasi manheru chaivo mama vanenge vaida muriwo, saka iwo ndo murume wemba, saka handi. Saka vaitondidzidzisa zvesezvo from a tender age. Saka paunozoti watoti kwakukei unenge watoo munhu akatobengenuka oro munhu atokumberi, then even nyaya yekuti kutsvaira mumba oro kungogara uri smart, zvese unotanga kudzidziswa uchiri mudiki. Saka iwo pachako unongotori munhu chaiye atori ready. Ndosaka ndambonzwa mwe Kola achiti nyaya yekuti paunogona kuona murume kuti unotomuka anenge acleana zvese apedza. Ndingati that's the same situation neni. Mudzimai anotozosvika hake panguva yekumuka but ndenda topedza zvese. Not kuti ndechizama kumu-outclass or anything, but zvinhu zvatakakura tichitodzidziswa. Kutoti unofanira ngochidai. Saka zvinozosvika pakuti ndabva ndazosvika pakuwana. Saka mudzimai wangu anenge ane makuridziro akaitwa oro culture dzavo. Because zvakafanana even let's say kuZimbabwe, most of my cultures vamwe vanoti zvezvoti mudzimai anomuka mangwanana achitsvaira achita sei, but iye paanozomuka anoona ndaita sei ndapedza zvesezvo. Saka dzimwe dzenguva ndezvekuti ndichangotanga kuroora yanga iri challenge yekuti unongochimbofunga kuti maybe kuti hadi kutsvaira here, but wozotanga kufunga futi aiwa ndini zvendokugara ndichingokurumidza kuita zvinhu, maybe ngaindiite ndichimboita nge maybe ndanonoka kumuka oro ndombosiya something. Asi nenyaya yekuti kukudzwa kwatakaita unongochifira kunge hei pane zvandisiri kuita. Saka at the end
zvaiklasha mudzimai achitomboti ako madi siyai ndimbobika wototi okay zviya because unenge watogara wajacked up saka mamwe masituations andaencounter zvekuti zvinhu zvichiita kukakuopozana ndezvekuti mudzimai let's say tichida kuenda somewhere isusu even panyaya dzedressing hatiite so much into dressing zvekutoti dzimwe dzenguva bozi ndaencounter masessions ekuti ndiri munhu ari simple even pakudressa lese kuenda muchato whatever unenge uri simple then vanhu vekuzimbabwe vanenge vakaita wose vakakura oro vane that modern yekuchena zvisingaite saka vanhu tobvunza ndo murume wako here utati ndo murume but ndapfekera akaita zvakamira sei then inini kwandakakurira ndakazvarwa Zimbabwe but my parents angu 100% pure Malawi, amai Malawi, baba Malawi, so I'm 100% pure Mnyasarandi chayakatokwana and then ndotomboenda kumusha kuMalawi kuna natete and all but kukura kwatakaita zvekuti tiri mumba baba namai vangu vanga vasingambotaura kana shona vaitaura tisi hatife takarasa kwedu vaitaura chiMalawi ndo mandakadzidzira from tichiri vadiki kutodzidzira chiMalawi ndaitoshona ndaitodzidza ndaenda kunze anotamba nevamwe I do get you. Community dzeMalawi you'll find kuti ini ndakakurira partly kuGlenora paive a big community yevanhu vekuMalawi because vanhu vekuMalawi for some reason eZimbabwe pane imwe period kudhara wayakambono employa vanhu vekuMalawi zvokuti vakapedzisira vapiwa dzimba muGlenora ichatanga saka you'll find kuti vanhu vekuMalawi even up to today vakabarirwa muZimbabwe vakakurira muZimbabwe kudzimba kwavo vanotaura chiMalawi saka imimi mumba menyu munotaura chirudzi mukadzi wenyu muZimbabwe pure imimi muri muMalawi munotaura chirudzi tinotaura shona but ndakazobereka mwana nekunyika kuno kwandiri at the end mwana anoti akaenda kuchikora anenge achitaura chirungu saka at the end kuzama mudzidzisa shona but mumba tinotaura shona but dzimwe dzenguva ndotombo like vakutozviziva ndinechitaura nechiMalawi just for them kuti vasvike pakudzidzira bone ndotaura chichewa okay saka pachikafu uko I know kuti imimi mati baba wenyu namai venyu muMalawi ndinoziva kuti aMalawi they specialize in fish steak ndo makudzirwa amakaita here uye ndo zvamuri kuitawo mumba menyu here nekuti ndinoziva kuti you can eat fish day in day out isusu handikade kunyeba when it comes to fish munoziva inonzi miramba iyoyo ndakakura ndichidya iyo miramba I could go nababa tonoita fishing tobata miramba toiomesa and all but muramba pane kunyika kuno kwandiri akapedzisira tatombotsvaga pane mwe akazotososera akauya nadzo kubva kuMalawi fish dzedzedze baka yawo dzedze I really love fish ichokwadi tinoda fish isingaiti I don't mind eating it 3 or 4 times a week fish. Yeah, that's you. And then though it's like pane mwana wanzojoka achiti that's being Malawi and vana Malawi asingade fish ozoti ihafu yana kunyaso asi Malawi pure. Muri wefish nebeans nensima. Nsima nebeans. Saka kana vabereki venyu vanotaura language ipi? Vanotaura chiMalawi but shona vanonzwa zvavo but kana muri mumba vanotaura chiMalawi. Vachitikudza chiti tisakanganya culture yedu. KuMalawi kune one language munotaura chewa mese here kana kuti kune dzimwe nzvimbo dzisingataure chewa? Kune dzimwe nzvimbo dzisingataure chewa so
Malawi kune like area kwatinobva kunotarwa chewa, then kune chitumbuka, then kune chinonzi chigomani, then kune chinonzi chikokora. So it's different languages, but zvakangofanana. Let's say for example kuZimbabwe kune kunzi uko ndeko kunotarwa chivitori, uko kunotarwa chitoko. That's the same thing, but my languages acho akawanda. But ndingangoti motherboard communication izhinji vanhu they tend to speak chewa, which can everyone of every region anokwanisa ku link up with. Okay, so menyu mu territory hamuna kunyanyoita ma differences arimo, because imimi makabarirwa mukakurira mu Zimbabwe, saka kwenyu hakuna ma differences, munototaura even the same language. Makaenda kuchikoro ku Zimbabwe, saka understanding yenyu ye culture ye Zimbabwe iri pari nani, saka kuhendla kwenyu mukadzi wenyu nematauriro nemaitiro ari pari nani, because imimi makabarirwa nekukurira mu Zimbabwe. Am I correct in saying that? Yes, ipapo ichokwadi, but my challenges andakaita inini ndekuti let's say pandakawana mudzimai wangu, because let's say kana uda kuroora papa mushona pane ma certain ways mabvisirwo emari and all, then inini makurisiro atinoitwa pachiMalawi, how ndikaona amai vemudzimai vangu respect yandinovapa or respect yandinopa tsano, izvozvo takakuriswa zviri ndova respect zvezvekuti most of the time ndezvekuti pane dzimwe dzenguva yekuti you can't even give a handshake. That's the level yekuti unenge uchirespecta nayo. Uzototi vakapinda mumba iyo vanenge vari uko uri kunokuwa mhoresa zvakadaro. But iyo challenge yandakaita ndekuti it turned out kuti ndaita nge ndiri weird kana ndichiita izvozvo ndichivapa that certain respect. Vaifila ungati but zvinenge zvazonyanyisa. But nenyaya yekuti marezero aunenge uchiitwa kunzi ukaona mai vemudzimai wako oro tsano, munhu akakosha kuti asi munhu kungoita zvekujairira jairira. Kola, that was the custom ye kumusha, yekuti ukaona ambuya uri at a distance ndingakuti hakusi kugwada mapasi, munoziva zvinoita varume kuchonjomara vachirowa gushu vari at a distance. Izvi zvekumhoresa ambuya ferere izvika zvazouya manje izvi. But inini ndinoziva murume wangu, my late husband, aita iyoyo yekumhoresa mai vangu wekuti ari kure anonopa gushu, aisamhoresana na mai vangu kumhoresa kuita handshake, vakanga vasingaite izvozvo. Thank you so much. Sorry, go on. Okay, and achingoda kuti chimwe chinhu chapane kola mbotaura kuti munhu wekuMalawi aiva threaten achiti haundirambe ndindofarwa kuramba. Ndingangoti pane certain nzvimbo yekuti maybe vanhu vanenge vakasiyana yekuti pane dzimwe nzvimbo dzekutoti vanhu vanotoziva kuti area yakati kunoitwa zvemushonga, saka munhu at the end anenge akuda kuzama kuchikidzira munhu nezvakadaro. But I just wanted to clarify kuti it's not all Malawians who does that. Ini mudzimai wangu handitombodaro ende ndomuda kusvika hameno. That is nice. Tinongokutendai nekutidira mwana wedu Kola. Tatenda, muvafarise ivo mai. All right, my taba. And you have got 2 beautiful daughters. Thank you very much. Thank you. A very good night to you, Kola. Okay, thank you. Tatenda. Handi kwese kuMalawi kunoita zvekunikirira, kunoita zvekushandiswa mushonga. Kuriko kunoita zvekushandiswa kumushonga vachithreatena, asi handi nzvimbo dzese dzinoita kushandiswa mushonga. Kola ari kuti kuMalawi isusu tinodzidziswa zvekushandira mhuri dzedu. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makaroorwa neasiri wekwenyu here Kola, kana kuti muri kudanana neasiri wekwenyu? Makadini yenyu sisi Selina? Tiripo makadiwo kwamuri ikoko. Aiwa, inini ndanga ndichida kuti
kungokomenda kuti ine ndakaroorwa hangu different. I don't know kuti ndingati muforeigner because ini ndiri Malawian by origin but ndakazvarirwa kuZimbabwe. Asi muchisaunda unge munotaura Ndebele. Okay. Ndakazvarirwa kuFlabusi. All right. Okay. But ndiri Malawian, takakura tichiita maculture yedu yekumalawi aya, vana chinamwari, vana what. And then my dad used to practice culture yavo yekumalawi. Vanhu vekumalawi havarase tsika dzavo. No matter vagarisa sei munyika isiri yavo, one thing that I've found is vanhu vekumalawi havarase tsika dzavo. Even language yavo, vana vavo vano try by all means kuti vavadzidzise kutaura language yavo. Taura hei. Saka ndanga ndichida kungoti kuna sisi madhumbe avambotaura earlier kuti hai musadaro mabrothers edu havasi vese vakadaro. Asi yese mabrothers ekumalawi who are bad vana chinji kumolu hanzi chinyi vana chinji. Hanzi nikushowe nikoshiwe engine nikoshiwe are forgotten. Ndaida kungoti aiwa sister, they are not all our brothers who are like that. Vakangosanganawo neumwewo ari bhedhiwo like that, but not all brothers from Malawi are like that. Okay. From my experience with my dad, baba wangu vaida mama wangu, he sadly he passed away zvavo. Oh, shame. But he was a good husband, and vanochengeta mostly varume vekumala, like my brother who just left the call now. Vanochengeta. But unfortunately, I'm ndakangozororawo nemuZimbabwe ndingamucompare neMalawian because hatidi kuita another discussion. Kola. Mati unfortunately makazororwa nemuZimbabwe. Because my cultures ekuZimbabwe and the way I was brought up in I was brought up in a culture Malawian culture and it. Okay. And tinoitwa Wi-Fi reconnecting. But ndakazororwa nemuZimbabwe asina. Sorry, Kola. 20 yadzoka. Can you hear me, guys? I think internet inembenge yatidzimei. Even yakola inembenge yatidzimei. Can you hear me? Just hold on, Kola, please. Can you hear me? Okay. Network. Kana yakola network yanga yaendawo kusiriko. Ameno kuti ndizuka begere kana kuti chi. Can you hear me, guys? Can you give me a thumbs up if you can hear me before Kola goes on? You can hear me. I can hear you. I can hear you, Selina. Okay. Ngatitangire pekuti nekuti yazombokata ikajamba. Mati, it's unfortunate kuti makarorwa. No. Yes. Network foot. Oh. Network. Maybe. Kana vanhu muchidzidziswa different things and then mororana. Iwo unenge une zvinhu zvawakadzidziswa nazvo kuti you need to do this, and then munhu ana kudzidziswa the same things. Munenge makuita kunge musingaenderani pakudzidziswa apa. And then but you learn to adjust kamuzongodzidzisana kuti aiwa ndinofanira izvi, let's do it like this, let's do it like this. Alright. But if I was to reverse back time ndingadaro ndakanotsvaga wekumusha kwedu kuMalawi. Muri kunzwisisa? Ndazvinzwa. Mati, if you were to reverse back time mungadai makawanikwa nemunhu wokumusha kwenyu, saka muchiri mese here izvo? Tinodanana zvekuti munodanana. Hai tiri tese, but kana uchizotarisa kuti maybe kana dere takatangira, it took time kakuti sinyatsoti geje takunzwanana apa anti. Saka pamaisanzwanana ndepai apa? Pamaisanyatsoklika ndepai apa? I will give you an example, like vamwe vanhu, like the way inini yandakakurisiwa nayo anti. Takaendeswa kuchinamwari after puberty anti.
and then munenge muchidzidziswa zvese zvokukwera zvewatwa all those things handitika. And then wozororwa nemunhu asina kumbodzidziswa anything, akangokurawo hake, and then ndobva angozoonawo zvimwe zvinhu kungoti okay, wow, puberty, this. And then iwewo handinini ndine knowledge yokuti you need to do ABC. And then it was as though I was teaching the next person. Ndavira kuenda kumudzidzisa handi. And then it took time kuti hatina kunyatsoipinda pagear number 5, chop. Alright. Makatanga kudzidzisa ma-stages. Okay. Saka kumalawi vakomana vanodzidziswa zvinhu izvi here futi? From puberty. Okay. Vanoendesawo kusaidi kwavo, and then they are taught how to do kana vangoita zvepuberty zviya, they've got their own way of doing things. And then vasikanawo muchiendawo kwenyuwo. Okay. Aiwa, understood. Thank you so much for but hasisi madhumbe vasawara zvavo, vakaona imwe brother yekumalawi vangowirira nawo kanayo because havasi vese vakadaro. Mati vachadzokorodza vagonzi Nkotliwe and Lini. Handifunga kuti vachadzokorodza futi. Thank you so much, Kola, for calling. Tatenda. Hanzi na sisi vekumalawi. Handizvo. Sisi madhumbe ngavaite rest assured kuti apa pakangoresveka apa panga pasina kudaro. Ndinodavira kuti tamboluza network. Pane vamwe vauda kushare here. Panenge pane call iri kupinda. Rega ichinzi kwauri kufona kunoma. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Chipedu makadini. Makarorwa nevasiri vekwenyu. Ndakarorwa nevasiri vekwedu. Venyu vanobva kupiko? Vangu vanobva munyika yandini munomu. Vanobva kupi? Mu-English. Alright, tipirei tinzwe kuteritori kwenyu kuma-English kuti kwakamira seiko? Kuma-English chinogona kunetsa ndechekuti unenge usina wakufoswa kutaura chirungu nguva dzose. Okay. Kola. Sorry, ndombokudzosera kumashure. Makasangana seiko newenyu? Okay. Anyway, yes. Kana musiri comfortable kutaura we can pass. No. I'm comfortable. It's not a secret. Okay, all right. It's not a secret. Inini ndakasangana ndotanga kwa zvakatangira kusvika parinani. Okay. Ndakasvika ko andinombe ndarealize kuti ndimi uri kutaura anyway, you can go on. Ndakasangana nevekukongo ndo vana vangu. Alright. Ndobva ndaita vana vangu but takatadza kuwirirana zvachose. Zvinowanika. Zvachose, yes. Yeah. I think vanoda vakadzi too much vanhu ikoko, saka takatadza kuwirirana. Okay. Tikasiyana. Saka ndobva ndaita miserable. Ndakasvika pakuluza confidence, ndaiudzwa kushata kudikwe hameno ikoko. Saka ndakasvika pakuluza confidence yekuti ndakabva ndati inini vanhu vatema ndavatadza ini. Shame. Ndakabva ndimboedza urudzi ruri muno munyika mandiri munomu. Then ndobva ndasangana neshamwari yangu. Shamwari yangu ikanditi iwe magumbo wadi kumbotryawo online. Unofunga kuti kuna munhu achakuridzira muridzo here. Tikati hapana chakashata. Ndobva ndisekerawo paoma-online pamasaiti ma-dating site chichichi. Ndichiendawo kumadate chiona umwe asi kuita umwe ari kuita. Ndobva ndasangana newandakasangana naye takawirirana. Saka ndakasangana naye online. Though chakazosiyana nezvatakasiyanawo zvedu. Ndakatoroorwa naye kutonobvisirwa mari kumusha. Which was a challenge
kuti murungu kunonobviswa mari and all that unotofanira kunyatsotsanangura and muchienda through Google kuti chii chocho kuti amugwisise culture and kuti ivo vakuaccepte mumhuri yako and all that. It was a very big challenge, but I thank God for that because ndakazogashirwa and then pane zvakaitikawo hazvo and then ndobva tasiyana. Saka tasiyana kudaro ndakangodzokera pandakamuwana iyeyeye ndobva ndatonowanawo wandinaye iye zvinezvi. Okay. Which I am very happy naye as well. We thank God. We thank God. Yes. Mm. Yes. And because I find it very genuine. True. In a way. They are quite genuine rudzirworwo and kana anenge akuda nemoyo wache wese. Sometimes isusu vamwe tisu tinozozvikanganisa nekufunga kuti nekusatova honesty and trustworthy, but I find them good people. Okay. And pane vamwe for some reason pane vamwe vane mentality yekuti varungu havana bonde. Ndoda kupatsanangura ipapo ende pabatisise. Okay. Varungu vanoti havana bonde. Kana wasangana nasina bonde taura nawakasangana naye. Kune varungu vakazvitakura, if I must say. Okay. Vane zvinhu zvavo zvandisina kutomboona kuchibhoyi kwacho. Saka yes, ende vanogona kutoziva kufadza mukadzi kusvika kare zvokuti anogara achisekerera like inini. Okay. Zviri kumarudzi kwese. I think tikaziva izvozvo kuti zviri kumarudzi kwese tine isusu takati dora. Vanhu vatema vakanga vaonekwa kuti vane dora da. Anditi. Ndo vakanga vanzi dora. And then ndokwazvakabva. Saka unoona kuti zviri kumarudzi ese zvekuti munhu akatakura sei hazvina kuti uri murungu kana kuti chii. Most of them vanokombera nevanhu vavanoona mumahomo vari kurwara. Kana iwewe brother yako kana ani wako akarwara inonyangadika, chinhu ichi chinonyangadika kuenda kwachakabva. You understand? Okay. Saka yes, saka yeah. I'm very comfortable in munyaya dzerudo. Okay. You know what I mean? Munyaya dzerudo. Okay, I get you. Tinowirirana zvakanyanya stereki, tinonzwanana zvakanyanya stereki. Inini semunhu I like mature men. Okay. And semunhu amuhombe ini ndine vana vangu murume wandinaye at the moment atina vana tese and handichatoiti vana anyway. Okay. But I am happy and we are happy like that. Very happy. And akagashira mhuri yangu zvakanyanyisisa. That's nice. Kuti akatora vana vangu sevana vake. Iye haatori navana vake pachake. Saka of which ndanga ndiri, I'm not saying kuti kana kuti kuZimbabwe ndairushayiwa muve pati kuzondi accept kuti because ndakambororwa kuZimbabwe ndikagara marriage ndikarambiwa nezvandakarambirwawo zvangu. Saka nowozoti wazoita vamwe vana vauye navo madzibaba maviri vana 4. Unowanani vamwe nevakanyatsoti vekumamisha kwedu isusu kubwera uko unowanani vanokugashira kuti waya nechempere yakatenderedza nyika yese. True. You know what I mean? True. I think zvaigona kundinesa kuti ndi-acceptwe like that, but I'm grateful. I'm accepted and confidence dzangu dzakadzoka dzakambenge dzaurayiwa dzakadzoka. Oh, shame. That's good kana dzakadzoka. I don't know if you have any question ndisati ndaenda. Pane ma-disadvantages amunowana here mukuwanana kwemarudzi maviri akasiyana? Ma-disadvantages, there are some certain things zvekuti vanogona, especially maculture, because macultures ari kuclasha ka. Because macultures ari kuclasha, that's the disadvantage. Handikwanisi kuramba mukandishanyira panapa, handikwanisi kuramba chingotaura neshona because vanogona what were you saying? True. So you have to accommodate his language more. Yes. Because atimbodi kunyepera pane chapomuzisa shona agoibata and all that. That's the disadvantage. Yeah.
but madvantages achona akawanda. Inini kwete kuti ndati ndinofarira kuenda kubhawa, but zvinhu zvekuti I am free to go to the pub kubhawa actually kubhawa, you know. And kune kusina zvekunzi waenda kubhawa urikutaura nani, wangotaura naye, wazotaura nauyu, wazoita sei, wazoita mafriends echirume muri kudanana nawo. No, I find it very free and zvinenge zviri pachena zvakanyatsojeka, kana naiye zvinenge zvakajeka. Foni yangu password handina basa, foni yangu ndinoisiya panotoidaira mumainbox pangu, mumainbox make munenge makatozara izvi zvimane maZimbabweans anoenda kumainbox kwacho kuti hauna here brother, hauna here chii, ndinechipindura zvangu vamwana nechivablock. Yeah. That's not nice to be doing, honestly. And for me, that is out of order. No matter kuti vanojoka name say, that is out of order. Yeah, you see, it is out of order. And the vanhu vachikubvunza kuti makavaona kupi, makavanaona kupi, unovanudza like this neshoti indakaenda online and all that, but inini vakuexpecta kuti ndichivatsvagira brother yake, ndichivatsvagira ani, ukanditi ndipe brother yake akafanoiwana kupi, handiti endakapa online kwandikutara vakazara nefararira. Yeah, varipo hopo nefararira, so ndinovaona kupi, handititsvagirowo vanowanikwa kupi, vanoita sei and all that, handiti. Wow. First marriage yangu yekuZimbabwe, I don't want to lie. I think so many people, they know my story. Inini ndakabatwa chibharo ndine mwana ane 8 years, handiti. And because of that, ndozvakakanganisa marriage yangu, because ndinokwanisa kupa murume wangu bonde. Because ndaiita maflashbacks ekuti akauya pamusoro pangu ndaita maflashbacks. So I'm so sorry to hear your story, Auntie. Genuine, and I don't know how to explain this. So it's not like he wasn't a good person. He's a good man. Even today, I can say that he's a good man. But it's past. He didn't understand. He didn't know, and all that. But he is a good man, and there are good men out there, good Zimbabwean men out there. That one I know. Yeah. Good husband and good dads as well, good fathers as well. So yeah. Yeah. I'm so sorry. Let me just say I'm so sorry to hear of your experience here, Shakaitika. Why are you sorry? It's not your fault. Zvinongonetsa kuti zvakazovhiringa ningiri marriage yenyu. Oh yes, in fact zvakavhiringa marelationships angu ese. Okay, once you start talking about it, munhu anotenga kutofungawo zvimwe zvaanotenga kutofunga. But anyway, let's talk. We are now in our happy moments. That is the past. Oh, yes. Pachikafu imini ndaka receive a counseling, so I'm okay now. That's why I can talk it any day, anytime I can. Oh, that's good. Yeah. Imi munobika imi. Huh? Munobika. Yes, I do. Munobika stereki. I try. Pachikafu apa muri kunzwanana here? Pachikafu vanhu vanoda chikafu chedu ivava. Okay. Vanhu vanoda chikafu. It happens that ndikiri I'm not married here, I'm engaged. Anoda chikafu chese up to the point yekuti tsuro chazenda anotenga tsuro wild hair ndishobika anodya anything, and maybe kuti akambogara kunyika dzakaita nana Australia akatravel so many places. Alright. Yes. I think that's why again it was easy for him kuti angotsvaga African paiwe padate ipapo akangoisa ma-African woman, heavy African woman ndo aingotsvaga chete. Okay, yeah, if they are well traveled, then you have got no problems with them kuti va-adjuste kumafoods. Asi kana zviri zvichoni zvemuno vanonetsa, please, vanonetsa. Ndikiri ex-husband wangu aitodya mubora, aitodya sadza rezviyo, everything, aidya everything. Handikuita problem. Maybe kutiwo pamwe ndaikaringo zvake zvinonaka, maybe. Vepano zvana mubora izvozvi nana mufushwa ndikaisa mubora wangu fresh cream, kana ana mufushwa wangu ndikaisa fresh cream, vanodya sadza, anodya sugar beans, anoda sugar beans.
zvavasingadi ndo izvozvi zvandati zvinonhuhwa ana mazondo ana makuru izvozvizvi ndo zvinhu zvavasinganzwisisi. Inini kungoti hangu handidyi zondo because of muri magumbo I'm sure my other half anotodya zondo akaripo because ndakaenda kunoona sekuru wangu nomuindudza kwasekuru wangu akadya madora akamalaika akamafarira zvingaite madora. Yes. Akadya kangaroo because like I was saying Australia. In Australia. Yeah. Well, akadya makangaroo, macrocodile, maostrich, hapana chasingadyi. Saka ari easy anetse kudya. Very, very easy. Anodya sadza, rice nedovi, anything. Chandinobika anditombo tapudze kuti nekuti aripo no. Kana chitoripo ndopa nditori free kubika poto 1 but kana ndine vana vangu ndinotonesa kuti tisikuda sadza tisikuda you know. Language ya. Language tinongotaura chirungu. For some reason inini kuchikoro handina kupasa English. Okay, that's okay. Handina kupasa English but I can speak English well. For some reason unotozongojaira kuchitaura chirungu chachona. Ende futi chirungu kazhinji kachona unotoshamisika kuti isusu tisu tinotozvikuvadza nekutsvaga kuti chirungu chachona chakaita sei tichitsvaga mavhoko ari unnecessary. Chirungu chiri simple chana Bernard Betty going to school. Ndichocho chirungu chachona chiri simple ndo chirungu chachona amene tinenge tichitsvage kunotsvaga mazukuvhoko titazochibhureka. Chirungu chiri very very simple grade 1 ndo chirungu chachona chaicho. And another thing is confidence ndo dzinodiwa. Ine ndogona kutaura panapa ndakamira panapa ndichitaura nechirungu but ukazonoteerera word balance ndazotati chivhunwa 1 but sometimes confidence ndo dzinoita kuti tiite kunge tinotaura chirungu zvekudaro. Yes, stereki. Ndanga ndichida kuti chiko. Ndatokanganwa zvandachida kutaura but anyway. I'll mention you by name. Magumbo Chitova. Magumbo chaurura Chitova. Anti magumbo. And ndinotodedzwa kunzi magumbo vese kana ex-husband yangu ndedza kuti magumbo. Asi magumbo mutupo wakauyiwa. Mutupo for some reason I like to be called nemutupo wangu because kumba kwedu ndodedzwa kunzi magumbo. Kukatonzi magumbo zvine zvinorehwa ini. Vamwe vanodedzwa kunzi Mai Sharon, vamwe vachidedzwa kunzi Mai Ani but inini zvakatonzi magumbo ndindechitorehwa. Okay. Ndachida kubvunza kuti kana matsamwa chenyu chinoramba anti magumbo chinoramba chirungu chinoramba kubuda ndikati chinoramba kubuda kana matsamwa munombozi chenyu chinobuda. The thing is inini handisati ndasvika pakutsamwa zvekuti chirungu changu chinotiza. Alright. Chirungu changu chinototiza kana ndakafarisa, especially kana tikapinda mubedroom ndikafara ndenda kungoti maiwe ndo pachinototiza chirungu chacho. Ndo pachinotiza. Otherwise kana ndakasatirwa chinobuda. Alright. Aiwa, Auntie Magumbo, thank you so much for calling in and sharing your story. I wish you all the best and we can't wait for that big day. Thank you. And another thing, like now. Maseke iko. No, because I don't taura ndichanetsana nevanhu panapa. Vanhu vanotedzwa here Magumbo. Nditadzokera kuma comments anyway. Vanhu avatedzwa. Ndakaroorwa ndiri mwana mudiki if I can say. My first child is 29 this year. Okay. We're first marriage yangu. Saka iye murume wandiri kutaura iye wandiri kuti he was a good husband muZimbabwean wachona. Ndakaroorwa zvekunzi mwana aroorwa zvezvi ndakaroorwa zvekuti. Ndobva ndazouya kunoku pandakachata nemurungu wekutanga wandakarambana naye. Ndakaroorwa futi zvekuroorwa zviya kunge mhandara futi. Saka izvozvizvi handichadi kuroorwa.
And I still feel bad again because now I was kana. I was just thinking, can I just go and don't go much at and all that. And then I don't feel like it is a magumbo again. And this is kuchkora representa kungozinto kuchaya maputo because kumusha kwedu kune kuchaya maputo kanosuna kana pasina kunzi mukwasha kwa yakaluchira kushu. Yes. I think Auntie Magumbo, you should do what your heart tells you is the right thing. Inini ndakashare kuti inini I decided kuti handibvisirwe mari kechitu, and that is what happened. It doesn't matter, Auntie Magumbo. It doesn't matter. Even kechi 5 kacho, it doesn't matter. But zvakwa muri imimi kuti muda kubvisirwa mari kechi 4 kacho here kana kuti hamusikuda. Kana mazviti hamusikuda, then munongonochata. Asi kana mati muda kubvisirwa mari, then momu educator kuti kwedu ndiyo culture yeko. Aiwa, anotoda kunobvisa, but inini ndinda kunyara kuti vanoti tadzoka futi here. Auntie Magumbo, siyai vabereki vadye pfuma. Thank you so much, Auntie Magumbo, for sharing your story. Listening to me. Thank you so much for listening to me, and God bless everybody. You too. A very good night to you, Auntie Magumbo. Thank you. Bye. Thank you. Ngatiti Auntie Magumbo vachibva munhu zviite zvinokufadza iwewe mwoyo wako. Inini kana nchida kuenda kune yechitatu yekuchata kechitatu, there is absolutely nothing wrong because that is what I want. Ini handidi kuraramira zvinofungwa nemi kuti kana munhu asvika a certain age akuchifanirwa kunge asikasaite zvemakompanioni kana kuti zvevarume. Each man for himself. Ita zvinokuenderana newe iwewe. Nekuti ndikarwara panapa hamubude muFacebook muchitirega timbonotarira Auntie Selina. Munenge muchingoti dai vanga vaine munhu waunga naye zvaiye aitombovaona zvinenge nani. Saka kana munhu uri kuroorwa kechi 2, kechi 3, kechi 4, kechi 5, kechi 6, kana uchifila kuti uda kubvisirwa mari, go for it. Kana uchifila kuti uda kubvisirwa mari, go for it. There is absolutely nothing wrong in that. Let me try and call back my callers. Vamwe vari kufona vari kunhingirikini, saka I get a bit confused. Vamwe vari kufona vari kuma normal calls, saka zvinobva zvandiconfuse izvozvo. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hello, SIS MELLY, makadini? Auntie Selina vari right. SIS MELLY vakazorora nhasi. Oh, sorry, Auntie Selina. No, sorry. That's okay. Kuroorwa kana kudanana nemurume asiri wekumusha, makamira sei apa? Alright. Ini ndakaroorwa nemurume wekuMalawi. Saka nanchi ndambotaurawo bheki kune makola kumasuro uko vanga vachiti vanhu vekuMalawi vakadai, so ndoda kushare experience yangu navo. Go on, Kola. Maybe kana wawana ari kubva nekuZimbabwe, ari Malawi ari kubva nekuZimbabwe kuda, asi ava vanobva straight kuMalawi ava pakaipa SIS MELLY. Challenge yandikaona ndeyekuti challenge yandikaona SIS MELLY ndeyekuti vanhu ava vanoda kugara sembera vari pamwe chete. Vanogara sembera? Kungogara vakangoungana vari panzvimbo imwe chete. It's like havadi kusiyana, vakangogara kana let's say paflat handiti pavari kurenta vangori vese ipapo, handizi kuti chinenge chijukama vachingoitana asisi abudhi ipapo handiti. Kola, before you go on with your story, yes. Wenyu murume ndiye muMalawi akabva kuZimbabwe here kana kuti muMalawi wekuMalawi? MuMalawi wekuMalawi straight. Okay, ndo amuri kuti vanoda kugara sembeva? Ehe. Go on, Kola.
Alright. Saka ndanga ndichiti inini hangu wangu ndakaita naye problem. Zvimwe zvese ari right, tinowirirana zvimwe zvese zviri right. But panhau yekumubvisa pahama dzake apa panga paine problem because munhu anoda kugara padhuze nehama dzake. Munhu asingakwanisi like kubva ndakatoita zvenharo andiselina kuti ndimubvise pane hama dzake idzodzo kuti tigare tega handiti munoona. Saka inini on my side I'm just saying kuti haisi problem kuroorwa nevanhu vekuneimwe nyika. But pane zvimwe zvokuti unodzamara wega waona kuti I don't know kuti uri kufosa here kuti zviri kufamba sei ameno andiselina. Because the thing is kana vanhu vachigara vese inina experienced andiselina nguva yekuti taiganhura imba neketeni. Kuganhura imba SIS MELLY neketeni. Vamwe vari kusaidhuku vamwe vari kusaidhuku. Makaroorana mese makapos mairi. Umwe aitorohwa lula kuseri uku mumwe atori kuseri uko mutonzwa kuti vamwe vedu vatanga. Muri kuona. Saka zvakaoma andiselina. Nekuti vakanga vasikadi kuseparata here kuti mumwe nemumwe anotsvaga kwake. Handizive kuti nditi kuomera kwemari here kana kuti nditi pachivanhu pavo here panovati garai mese kuti nditi handina ipapo ndo panditori ndine problem napo pandinchida kunyatsonzwisisa kuna namukoma vanobva kuMalawi ava kuti zvinombofamba sei vasingadi kusiyana kana kudya SIS MELLY vanodyira mundiro imwe chete vanhu vese. Ipapo pando pandine era napo ipapo. Saka maibika sei kana vachizodyira mundiro imwe chete. Uyu ane murume wake mune murume wenyu maita mubikiro iyi ipapo. Ini kana ndikabika changu nemurume wangu avo vanobikawo chavo toisa pamwe chete tosanganisa mundiro wani todya tese. Makabvisirwa vanobvisa mari here? Vanobvisa. Ini wangu kuti abvise ndakamuudza kuti kumusha kwedu kana ukasabvisa mari kana ndikafa bhodhi yo unoipiwa ameno unoita sei nayo ndozvandikamutyisidzira nazvo akanobvisa. Makatongomurova tunya kuti anobvisa mari? Ndakatongomurova tunya otherwise dai pasina izvozvo maybe tenge tichingogarisana but ndakamuudza kuti inini manjeka ukazandiroora ndikazongofa kana kuita anything bhodhi yangu ameno unoita sei nayo of which usingazive kumusha kwedu. Saka zvakazomupa shungu kuti aende kunobvisa. Saka language munotaura ipi? Mazuva ano SIS MELLY yavo iyi ndakuigona zvokuti kana nekunyora handakuigona because handingatadzi andiselina because ndiri kugariswa unenge uchigariswa navo imomo hauna kana muZimbabwe unokwanisa kuti unge uchitiwo hesi unenge ungori navo kubva kuseni masikati manheru vachingoita chabwino. Imwe muchitoitawo chabwino? Ndakangozodzamarawo ndakuitawo chabwino iyoyo. Asi pakugara apa magunun'una fani kola. Ende andifunga kuti hapanawo munhu mumukadzi angada kunzi munogara makaita sembeva muchiti andiselina unonobika kwavo imobika kwenyu tonzi chiuya tichisanganisa tidyire mupureti imwe cheteyo. Mune vana vangani? Handine mwana naye one SIS MELLY but hangu panhau iyo yekugara iyo ndakazokwanisa kumubvisa pane vanhu paukama hwavo ipapo nekuti ndakanga ndaona kuti life yatairarama ndanga ndisingaikwanisi andiselina. Ndaive munhu ainyara kana kuti ndirare nemumwe wangu ndichiziva kuti pano vamwe vari padhuze nesu zvaisandiitira kusvika ndatozomumanikidza kubva ipapo. But nazvino takabva ipapo kudaro hama dzake dzacho dzinongotaura still kuti awakadyiswa. Ndaizviziva kuti kana watotora mukadzi wokuZimbabwe hapana chimwe wakadyisa wakadzi wokuZimbabwe mushonga stereki wona zvino wakungoti mukadzi chaanenge atiita iwe woita. Wow. Inga panenge pane kakuoma karipo. Makamboenda kuMalawi here? Handisati andiselina. Iye akamboenda kuZimbabwe? Akaenda 2016 akanorora.
Mune hama dzake dzirimo muSouth Africa here? Mune munin'ina wacho. Chaiye Wa baba namai. Alright. Kana aine munin'ina wake arimo imomo zvinenge zvakanaka. Asi imi mombo requesta wakakuenda kunoona kumusha kwomurume? Ndino requesta asi ndinongoudzwa kunzi tichaenda. Saka handizivi kuti tichaenda zvarini nekuti ndeichingoti ndikati ndodawo kuenda kumusha kwenyu. Ndongonzi tichaenda handiseli nanasi, but ndakambofunga kuti ndisumuke ndiende ndega, but ndakazonzi namama mwanangu hazviiti kuti usumuke uende wega, unonosvika ikoko kuona zvinenge zviriko zvisina kukufadza apa hakuzi kumusha kwenyu zvinozokuomera. Saka ndakabva ndangozvisiya, ndakangomirira kuti iye andiudze kuti handei. Munin'ina wake ane mukadzi wake ndeuku? NdewekuMalawi ikoko. NdewekuMalawi. Okay, saka no problem. I sincerely hope achambokuendesa iwo kumusha kumusha kwake. And paukama apa unovapatsanura sei? And Malawi vanhu vanoda kugara vari crowded, to say the truth. Vanhu vanoda kugara vari crowded. Ipapo ndo pane problem SIS MELLY, because now andiselina I end up ndakuita kunge ndakumuramwirwa anditi, because pakatombokuda mashoko ekuti kana akafa uchaona uchaita sei naye because wamubvisa patiri. Was the brother part of that? Zvakataurika hivyo. The brother is part of that, because brother uyu in the beginning haana kugara andifarira nenhau yekuti ndakaramba kupinda chechi yavo. Ipi chechi yacho? Inopfeka zvitema iMuslim. Imi makaramba kuconverta? Zvinhu zvandisingagoni andiselina, ndakanyatsoona kuti handimbozvikwanisi zvekuswera ndakasunga dhuku, ndakapfeka dress reblack, ndakaona kuti handizvikwanisi hangu. Ndinogara naye ndakamubudira pachena, ndikati inini kukuda ndinokuda, but kuti ndizoenda uku handizonozvikwanisi. Akazvinzwisisa, but still hama dzake dzinonyaratidza kuti hadzinyatsozvifariri, because vane nguva yavanotombosvika pakundideedza nemazita kuti maybe like kuti mukadzi wako anenge hure, mukadzi wako ihure, because anopfeka matrousers, anopfeka mashort skirt or mashort dress. Wow, ndoma cultural differences anonetsa. But in your case, haasi kunetsa nemurume wako, ari kunetsa nevehukama, which is a bit difficult. Wow. Saka ipapo andiselina nanchida kubvunza like kuti pakadaro anditi vekuwe ari kuno munin'ina anditi anotondiratidza kuti haafari nekupfeka kwangu handiti, kana kuti haafari nekwandinonamata handiti. Saka mubvunzo futi oya kuti saka kana ndikazoenda ikoko ndichanotambirwa zvakaita sei? Ndo mamwe madisadvantages andachida kutaura kuti pakuroorana vanhu vemarudzi maviri akasiyana, pane zvinhu zvinoita zvakaita semachechi izvozvo zvinhu zvinonetsa, because ava vanobhilivha kuti munzi makaroorana munofanira kunge makachata handiti. There is the time yavanoita mafastings avo yaya pagora yaya. So ndonguva yaunonyatsoona kuti andiselina unofila like kuti you are nothing, because munhu anenge achizvibikira ega, anenge asingapindi mubedroom, anenge asingaiti for the whole month handiti. Saka iwo semunhu kadzi maybe unenge uine mafeelings pamurume wako kuti maybe ndiri kuda kubatwawo nhasi, hakunenge kustorina kubatana kusvika for that month kusvika yapera. Ndo vanoita zveRamadan? Yes. Okay, here is the difficult thing to your question. And I'll use my example as an example. Yes. In my late husband, I pinned ZCC. And for me, it was a very difficult church for me to go to. Very, very difficult. Pakutanga ndaitoireasonda ndichiti handiendi. Kunyangwe zvidii handiendi.
havana kuzvitambira, murume wangu haana kuzvitambira zvokuti ndaramba kuenda kuchechi kwavo, because ndaisainzwisisa zvekunzi kupinda pamagedhi, zvinhu zvandaisanzwisisa. Mitemo yekuita vakadzi vakati ouye, ndaisatoinzwisisa kuti zvii chaizvo zvinembenge zvichiitika. Saka initially ini ndakaramba kuenda. Ndaramba kuenda, ndakatanga kuona friction yaakuita mumba. Anga kuti kana iri svondo anongotora mwana obuda nemwana oenda kuchechi kwake. Ini ndongosiiwa ndakagara pamba. But ndakatoona kuti murume wangu anga asisina mufaro nekuti ini ndaramba kupinda ZCC yavaipinda. But I came to a compromise. Ndikatotanga kuenda kusvondo kwavo. Zvekuti I'll be honest with you, murume wangu aitamba national team yemadhats, kuchine national team yekutopfeka green blazer iye yekutoenda outside the country kunotamba for national team yemadhats. Akatobudawo akaendawo, ndakatenge ndakutotora motikari the nearest tichigara kuwaterfalls yekusvondera was Mbare. Ndakatenge ndakutobudawo ndichienda kuZCC kutonopindawo chechi, because ndakaona kuti zvinenge zvanga zvaakutovhiringa nhingirikini zvinenge zvanga zvaakutovhiringa marriage yangu. But ndakatozopedzera ndaused kutoningirikira, kutopindawo ZCC ndichitoita iyo madhanzi ekuningirikira iyo avanoita ekuti wakasungudza kakumbo kudai o. Saka zvinoti netsei. And I'm a bit worried kuti kumusha kwavo hausati wasvika. And wakatombopiwa kathreat kawakapiwa kekunzi akafatira kuona kuti unoita sei naye. I would love to speak to you, Kuseri, kuti sometimes kana uchida munhu wako, you need to come to a compromise. You need to come to a compromise for the happiness of the two of you. Zvinonetsa kuti munotaura kuti kana vachiita izvozvo zvaRamadan ane particular things that he does, and iwewe zvinenge zvakukubhowa because hamusi kufambirana musame rhythm. Iwo wati unenge uchinzwa kuda zvauri kunzwa kuda, kana kuti anozvibikira ega. Ndova yevanoti kana wakasviba haufanirwa kuvabikira, ndo chechi yachoka. Saka what I would say to you is, you need to talk to yourself and find it in your heart to learn to compromise. Nekuti munhu wako uri kumuda, you need to compromise. Saka sorry, go on. No, icho kwadi Auntie Selina ipapo ndiri kupanzwisisa, but munoona kunetsa kwazvinoita ndekwekuti sometimes chechi yachona iga zvakatosiyana nekuti ndiri kubva kuRoman Catholic ndikuenda kuSalvation, ndinokwanisa kunobatana nevamwe ndikaita izvozvo, but iga is different. Auntie Selina ndakufanira handichafaniri kugara ndine chinhu mumusoro, ndofana chigeza musoro always, mwapfekero handifani kuonekwa ipapo Auntie Selina ndopane problem yangu yese kuti machinjiro achona andinenge ndaitaka zvakatomheno kuti nendozvikwanisa here. Saka iyeka kana anoita sekuti haana basa nazvo handiti, but unozonzwa zvakubva kuhama manje, because dzimwe nguva tinenge taisawo like mapictures pastatus handiti, panozonzwa zvakubuda kunzi mamuona mukadzi wacho ihure. Saka mashoko wawo ndo anondibata Auntie Selina kuti saka inini ndinonzi hure pakuti ndinopfeka trouser here, kana ndinonzi hure pakuti ndinopfeka mini here. Muri kuona? The difficult part yandinayo. My problem with murume wako is he might not be saying it to you. Achifollowa zvake, achiita zveRamadan izvozvo, strictly Ramadan connected. He might not be saying it to you, but deep down inside, zviri kumurwadza kuti
vamwe vari kuenda kudzisvondo nevakadzi vavo, asi wangu handikwanisi kuenda naye. Kwangu inini kwakatanga kuchitaurwa ndichimira tsika madziro kuti handiende, and then he reached a point whereby akatanga kungonyarara, ongoita action yekunzi kukanzi kuri kuendwa kudefe, anotorana nemwana, tantine mwana one ipapo, anotorana nemwana unobuda kudefe uko, ini ndosiwa ndiri muHarare. Just imagine the feeling yandaisara ndichifila. Kana kuri kunzi muHarare, kana kuri kunzi kumbungo uko, anotorana nemwana unobuda kumbungo, ini ndosiwa ndiri nigirikini. Nekuti ndakanga ndatsika. Kana ndosha ndino toitwa antiselina mwana antotorwa otendwa naye like ma Fridays otonoitwa otono na matodzoka mwana wacho anofu chimukomana. Saka one Sunday inini ndikati kumwana wangu hande kuchechi, mwana otonzwa achitoti no andina mate iyoyo. Saka hey, kana wangu mukomana mukuru, kana wangu mukomana mukuru akanga akunditi ari mwana mudikisa izvozvo, akanga akunditi ishushu tinoenda kujeti chichi mama, ndoye akanga akundiudza. Ini ipapo ndaipinda FM, akanga akundiudza yekuti anoenda ikoko. Saka I came to a conclusion yekuti murume wangu had become so unhappy because of kuti mwana obuda achienda kwake, mwachibuda achienda kwake, which shouldn't be in a marriage. I think you need to find it in your heart to try, at least try and fit in and see kuti zvakamira sei. It looks like iwewe you have completely ruled it out like I did. Andina pandambonzwa pawataura kuti wakambozvitraya ukaona zvisingaite, but zvawakangoona zvekupfeka zvinhu zvebreki nekuita zvavanoita, that is what drove you to conclude zvavari. But for the sake of you and your husband, you need to compromise and at least give it a try. Alright, Selina, but now my question goes back kuti alright, kana azoti let's say ati hande kumusha kwedu, vanononditambira here for now, kana kuti vachanditambira kana ndave part of them. We cannot talk about the future yatisingaziyo kuti kana maenda kumusha kwavo. Hatizive kuti vanonokutambira here kana kuti havakutambire. Tikange tichitaura kudaro tinenge tichinyepa. Asi, having said that, let me say kuti ma possibilities. Remember ndati hatizive kuti vanonokutambira here kana kuti havakutambire, but ma possibilities. Mane makore mangani muri mese? 8 years. Okay, my possibilities kusawana warm welcome aripo stereki, nekuti you have not even moved an inch to give trial yezvinhu zvekwavo. Culture mati culture yave kugara sembeva amuide, kuchechi kwavo amukude. Saka zvamuri kuda apa ndezvipi? Makamubvisa baiginya pane vamwe vanhu vekwake, makamubvisa baiginya pamaigara sembeva. Anditi maita zvamunofarira imimi, and then kuchechi muri kuti hamudi, muri kuda kuita zvamunofarira imimi. Saka it looks like hapana pamuri kutombo compromise, muri kuti your way or no way, ndo zvamuri kuita. Saka kunotambirwa ma possibilities pane kudzana, asi hatizivi nekuti hamusati maenda. I would encourage you zvimwe zvinhu kola muchiita muchicompromise, because it can't only be your way. Marriage is a union between two people. Imi muri kubva nezvenyu zvamuri kubva nazvo kuZimbabwe, iye ari kubva nezvaari kubvawo nazvo kuMalawi uko. It's about meeting. It's about meeting halfway. But pane zvese zvamataura, it looks like it's your way or no way. Ndo zviri kuitika.
Yeah, chokwadi Auntie Selina. Thank you so much, Auntie Selina. Ndapanzwisisa, I will try by all means, but all I have to say kunema diaries is vanhu vekuMalawi vanoita sevari hard kunzwisisa, but kana wajairana nemunhu wako munokwanisa kunzwisisana. Like language yanga ichamborehwa paya kuti vanyatsotaura language inonzwika. Yes, you teach your partner kuti alright, kana wati izvi in English is this, muchingoenda muchidaro muchitochembedzana muri mese. And then the other thing yanga ichitaurwa nevamwe sisambotaura pekutanga kuti havanokudyira mari. Yeah, that thing I noticed kuti vane kakuda kuita sekanoda kukushandisa, but vanotoda kungwara kuti aiwa kababa iyi hatiti. Okay. Iyi ndimunoita. Saka muri kumirana kola ataura zvenyikohliwe edlini. Muri kubvumirana kuti ndo zvavanoita? Handine kubvumirana nako nazvo Auntie Selina. Yes, kana ndakatombozvitraiwa kuti aida kutoti ngatiite 50-50 mba macho, but ndakatozvimisa ndakati aiwa kana muri baba muchizviti ndimi baba vemuno, izvi ndo zvenyu, ini ndinoitawo panguo nepandinogona napo, but zvese zvavisi zvangu. Saka tikazonzwisisana ipapo, but dai zvanga zvekuti ndandisina kuzvibvuma aitongoti 50-50 mba. Okay. All right. Yeah. Compromising is complicated, but you can't be doing it your way only. You can't be doing it your way only. You need to compromise. Compromise is difficult. Let me give you an example. Ye compromise. When you immigrate from your country to other people's countries, you need to compromise and let go of some of zvinhu zvako. Anditi? Haungaende mubhenkire kuno woti ningirikini wabva kumusha uku wakunoti ula unobatsirwa neshona. You compromise and learn language yekwawaenda. There are some countries that are very strict kuti kana watouya kuno ndezve kuno language hanzi poor network. Saka you need to find it in your heart to compromise. Road haina one way traffic. Ine traffic yekuti imwe iri kuenda imwe iri kudzoka. Saka I wish you all the best. Think about it and see what you can do and adjust. Okay, Auntie Selina, thank you so much. Ndatenda, thank you so much for sharing. Good night. Apa makwikwi takudzokera kumarriage zvataitaura zvecompromise zviya. Ndokwatinenge taakudzokera. Uri kudanana nemurume asiri wekwako here? Kana kuti wakaroorwa nemurume asiri wekwako? Nguva dzinenge dzatifambei. Kana tine 1 or 2 callers that want to call in and contribute their story. And then toita close off. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Tiripo hedu makadizvo Auntie Selina. Tiripo kwakadii kwamuri ikoko? Awa kuri nani chaizvo. Makawanikwa here kana kuti muri kudanana neasiri wekwenyu? Aiwa ndakaroorwa neasiri wekwedu. Makaroorwa? Ongo. Zviri kufamba sei kuteritori kwenyu? Ndinoti zviri kufamba chaizvo. Murume wangu anobva kuRomania. And andisandambosangana wangu namwe maZimbabweans. Mati baba mdiki wangu anobva kuRomania. Hello? Yes, Selina. Hello? Selina. Asinda mixa ma calls up. Mati murume wenyu anobva kupi? Ndofunga pa clash ma calls. Sorry, ndokufonera back. Ndaclashisa ma calls mavaona Auntie Selina avazi fresh. Ndofunga ndandine ndoya ndandinayo. Aminoti ndaedhera mwekola sei papa imika zvetechnology izvi.
apologies apologies weduwe mukudaira mukudecline mafoni ndofunga ndanoedhera here kana kuti ndakanzura mheno mati wenyu murume anobva kuromania and ndinoda kuti ndimboudzawo madiaries kuti experience yangu nemurume wangu nezvavari vanhu vekuromania. Kana paine varume vanoda vakadzi vavo, if you are in a relationship nevanhu vekuromania, varume vane rudo romwe rokuti handitombogona kana kuexplain andiselina. Oh, that's nice. Hongu, and iculture ye kuti kuculture kwavo varume vanofarira zvekubika, varume ndivanobika. Zvekuti kana makaungana zvezvi vakadzi munenge makagara unge makwini, varume vachibika ndo vanenge vachimanya pakubika. Oh, lucky you. Okay. Yes, zvekutoti mumba mangu handitomboziva kuti chinonzi kubika chii. Murume wangu anofarira zvekubika, saka ndiye anobika. Handitombonetsikana kuti nhasi ndiri kudya, anenge achitoziva kuti breakfast yako uri kudya chakadai, so lunch uri kudya this, everything. Zvoti ndinorongerwa kuti ndo chikafu chako. Zvoti handitombonetsikana nhasi ndiri kudyei masikati kana manheru kana handina stress iyoyo. Alright. Makasangana kunyika kwamuri here iko? Takasangana taishanda panzvimbo imwe chete, kuti andiri ma-work colleagues. Alright. Ko palanguage apa zvaifamba seya? Because munyika matiri tinotaura chirungu, saka kubasa taitaura chirungu, saka tinongotaurawo chirungu, ndo chatinotaura mumba medu zvekare. Alright. Asi chavo chirungu vazhinji vacho ndechekudhobha kai? Zvavo, but vakadzidzawo zvekuti vanenge vachikwanisawo kutaura chirungu. Okay. Alright. Hatina kana problem ipapo. Pachikafu apa? Pachikafu vanobika. Vane chikafu chavo, like, for example, vanobika palenta. Ndo, like, isusu hatitoenda sesadza, iwanoita zvepalenta. Zvoti vanobika palenta zvekuti. Saka palenta yacho inotongondinakirawo kunge sadza. And ndikamubikirawo sadza antorifarira zvekutoti kana paine, let's say sometimes nobody ndimutreatewo kungomubikirawo semunhu anondibikira most of the time. Saka anototi ndibikire sadza, ndomubikira sadza, anorifarira zvekurifarira zvezvi. Saka ndo chikafu chandinongomubikira chete icho chaatombodakada kubikirwa chimwe chikafu, anongondibikire sadza kana kuda kundibikira something. Okay. Makambosvika kuRomania? Ndotoenda because it's only 3 hours flight from kwatinogara, akasika ndo nearest holiday kwandinoenda kuholiday, ende kunopisa most of the time, saka ndo kwatinoenda kuholiday. Okay, ko iwo kuZimbabwe wakambosvika? Aiwa, kuZimbabwe hasitoamboenda zvavo because nemamwe maissues ana covid, ende like ndingati for the last 3 years handine mwana mudiki because tine mwana, we've got a daughter together. Okay. And mwana uda anga ari mudiki, but tichaenda zvedu zvezvo kuti he can't wait kuenda kuZimbabwe. Alright. Asi mari akanobvisa? Akaenda akanobvisa. Because ndine hama muno mu-UK, saka ndo kwazvakaitirwa muno mu-UK. Okay, saka hamuna ma-disadvantages kwenyu kwakangonaka. Hapana chamungati ichi ndo disadvantage nawa? Ndingade kunyepa hangu because even kana panyaya yemari ndodzwa vamwe vanenge vachichema mari. Isusu hedu arrangement yatinayo mumba medu ndeyekuti cause tinokwanisa, mabasa edu anotipa enough money yekuti togona kusurvive on one salary and then one salary to save. Saka ndo zvatinongoita kuti tinosurvive on one salary, then one salary inongoenda savings account. Alright. That's good. Aiwa, kana musina zvinetswa zvamuinazvo, muri kungozvinzwa. Vataura kuti murume wavo anobva kuRomania. Saka kana muchida kutsvaga kwokunyatsochengeteka nekubikirwa, monhingirikira, motsvaga kuRomania. Romania zvinhu zvavo zvizhinji vanokoshesa fresh cream stereki. Am I correct? Yes. Zvoti palenta yavo kana vachidya vanoisa fresh cream necheese neegg as well. Yeah, fresh cream ndo yandinonyatsoziva kuti vanokoshesa fresh cream. Aiwa, zvinodakanzwa kunzwa muchikola inu muchishare kuti ini kwangu kuterritory zvinetswa hazviko zvakanyanya stereki. Tinongokutendai kola nekushare pachirongwa. Aiwa, ndinotenda hangu. Tatenda. Thank you so much and have a very good night. Your daughter is beautiful. Thank you.
you like a father. Thank you. All right, tatenda. Thank you. Bye-bye. kumaromanian nemapolish uku ndinonzwa vanhu vachiti varume vavo vane rudo zvokuti maromanian nemapolish. Regai ndichaye kufonera anti vandamboklashisa nava. Regai ndichaye kufonera anti vandamboklashisa navo tione kuti vanodaira here. Izvo tinokuchingamidza. Ndambokuclashisai kana previous caller. Makadii caller? Exactly. Aiwa tiripo makadiko. Kwakadikwa muri ikoko? Aiwa kunotirira itisi. Takupinda muchando chete. Kana kuno kwakupinda muchando nhasi kwangu kuri very wind zvisingatomboiti. Makaroorwa ne inini futi. Hello caller, sorry. Caller, let me call you back. Ndakutoita chijairira chisina kana nekutonaka. Nasi zvenyu zvinenge zviri kuramba. Caller, reconnecting. Tanzwa vekuCongo, tanzwa vekuGermany, tanzwa veEnglish, tanzwa vekuMalawi, tanzwa vekuRomania. Let me try and call you back because it's continuously saying kuti reconnecting. Let me try again. Vakomana zvakangosiyana siyana. Asi vekuMalawi ndo vanenge vatora. Tinokuchingamidza back. Kare ku Brexit kwenyu. Sorry. Plus futi apa pekupesera inga ngoti reconnecting. Ndazviona omba ndazokata futi. Okay, makaroorwa here kana kuti muri kudanana nevasiri vekwenyu? Ndakaroorwa. Chiro ndakacharoorwa. Ndiri married 15 years. Okay. Saka separated for the last 3 years. Okay. Asi ndakadzokera futi kune rudzi rworwa futi. Okay, zvanga zvakamira zvakadiko. Ende uye irudzi rwupi rwatiri kutaurwa? MuSwiss. Swedish. Kana Swiss. Okay. Switzerland. All right, Swiss yapinda, Switzerland yapinda. Switzerland yapinda. Vakamira vakadiko. Ma-advantages ekuwanikwa navo nema-disadvantages akamira sei? Aiwa inini zvanguka pama-disadvantages takazongosiyanawo zvedu just a few things zvisitombori zvine musoro zvezvongoti ndingori munhu ane unhongwa chete. Imimi ndimi problem. Aiwa ndini chaiyo. Alright. Zvokuti I mean kana anybody wandakatoti vaitoti newe unopenga here even vanhu vekumba they still say ndiye watinoconsider semukwasha wedu. Alright. Okay. Because we married 15 years and akatoenda akatumira mari because nelanguage barrier anga singagone chirungu. Okay. Saka rora akangotumirawo mari ikaenda yerora kumusha. And he actually adopted vana vangu pasina kana time ana kana wow. Aiwa uncomplain apapa sina chirongoti dzangu dzinongotacha zvadzo. Imimi ndimi mutachist wacho ipapo. Aiwa mutachist chai. Asi wechipiri uyu manga zviri sei? Aiwa super. Aiwa ndina kana unhongwa handisandauwana chirongoti chiringodana noti ndakacharoorwa marriage haisati yadimburwa tingori paseparation. Alright. Aiwa ichadimburwa zvayo kana kuti tinotarisa kuti pamwe muchadzokerana. Aiwa ini nangu ndakati aiwa ndichala nokuti handindane mumwe saka kwandiri kuti ndidzokere nenda kuti aunge ndaita gumbo panze. Okay, kwamuri uku kuri kunakidza zvokuti zvichaita kuti mudzokere shure. No, kudzokera shure for me it's a problem yekuti ndenda kuti aunge ndaita upfambi yokuti ndakamboenda ndikambonge ndine mumwe ndakudzoka futi
Saka for me, it's a no. My roots is no, I don't. But here he still hopes kuti, that's the thing. Muchadzokera. Kuti achikukanzura muchato. Saka pa language apa maizvifambisa sei? Pa language pekutanga it was difficult. Ndaishandisa dictionary because ndandisingagone language German. Iye agone shona. Agone English actually. Saka ndaishandisa dictionary nombomutimira. Ndombonotsvaga word ndopindura. Oh, Saka at first it was difficult, but it was so sweet actually because we both wanted the same thing. But I mean, as you know, kuti love language aibofa yakatadzikana nemunhu. Yeah, zvachose. Yeah, ndo language isingatadzike when it comes to love. Aitadzike iyo. Saka muri vaviri makazoita wokubatanidzana here? No. Amuna. Because I was 35, yanga ari 52, saka achakangoti aiwa. Saka vake vakazoadopta vangu ava ndo vakazongobatanidza. All right. Well, I wish you all the best in your current relationship, and thank you so much for sharing. Okay, thank you, sir. Tatenda. Have a very good good night kwamuri kaiko. Aiwa tiri pa night. Takafana neZimbabwe zvinezvi. Okay. A very good night to you. Okay, thanks so much. Take care. Okay. Bye. Okay, thanks. Bye. Okay, rega ndichireturna call iyi tione kuti tingano-winda off here. Tinzwe kuti kuteritori kwavo uku kwakamira sei. Muswisi ati pfe manje. Taane kuCongo tikagoti kuGermany. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini? Hai Aunty Selina, muri right? Aiwa tiri nani amene imimi. Aiwa ndiri right zvangu. Ndinachida kungotaurawo experience yangu. Ndakarorwawo kuWest Africa. West Africa kupi in particular? KuCameroon. Cameroon yapinda vakomana, Cameroon yaramba kusara. Tiudzei tinzwe. Ndandichida kungokuratidza musiyano pakati peWest Africa hayo neZimbabwe. Okay, go on. Vanhu vekuWest Africa vane rudo. You know, like vanonatsa kukuratidza love chaiyo. Munotamba mese, munoita kunge muri shamwari neshamwari. Okay. Before even lovers. So it's like you are friends, then you are lovers, and then you can also even be business partners. Okay. Varume kuZimbabwe havagoni kunatsotambo nemukadzi wake kuita friendship. Even kuenda naye kubhawa, you know, for drinks and stuff. Varume vekuZimbabwe havanatsochigona cheushamwari ichichi. Okay. And avo varume vekuWest Africa futi chimwe kana akuda even muchingodanana boyfriend and girlfriend. Haaite vamwe vasikana hobho zvinoita vakomana vekumusha. Sorry caller, hold on. Messi Runga. Question yauri kubvunza bata SIS MELLY, enda kupage SIS MELLY's diaries, get your number and she's the one to answer your question. Thank you. Sorry, you can go on. Mati varume vekuZimbabwe havanyatsogona kutamba nevakadzi. Kuita friend yako as a friend first before even lovers. Alright. Kuita shamwari yako, you know, you can be dating and you can also be, you know, best friends. But vakomana vekuZimbabwe izvozvo havanatsozvigona. Mangamboita mukomana wekuZimbabwe here? Ndiri kuZimbabwe but kwete ndiri kunyika kunoku but ndiri kuZimbabwe West Africa vari kutaura wavo ndewe kuCameroon. Okay. Saka pachikafu apa nepamitauro apa munozvifambisa sei? Chikafu chekuAfrica hachina kumbonyanyonosiyana stereki. Pandinobikawo sadza anofarirawo sadza, iye paanobikawo zvekwavo because anofarirawo futi zvekubika. Ndinobikirwa kutsvaira anotsvaira. Ndogona kunge ndichidya mupuleti mangu, iye achidya mupuleti make, but akati idyei misova 2-3
anotora even from plate make kuti andidyise, you know, kunatsotambo love kumwe kuya. Okay, Kola. Especially vari West Africa vanoti chikafu hachina kunyanyosiyana. Ukafamba wakaenda kuWest Africa yekuNigeria, Ghana uko. Sadza ravo chairo redu isusu ratinoita. Ivo vane masadza akawanda, vane mamwe akafementwa, vanodya zvinhu zvakaita semasnails, vanodya nyoka dzinenge dzakaomeswa pamaketi. Saka kana muchiti chikafu hachina kunyanyosiyana muri kurevei Kola? Well, like pavari kuCameroon kune mvura strike, so you know, like vanodya a lot of seafood, you know, mussels, snails, you know, like fish, mvura strike. So which is something that, you know, I also like to eat because zvinongowanika kuno kukwatiri. Okay. Saka takasiyana kapa chikafu, because you'll find kuti most of zvikafu zvinodyiwa neWest Africa, to be honest, hazvisi izvo zveku-Southern Africa. Aiwa zvinosiyana senge sisi kuZimbabwe tiri landlocked saka hatina, you know, like zvinhu zvinana seafood sterek, but ivo ndo zvakatovanyanyira inhingi seafood sterek. Okay. But you know, sadza sadza anofarira. Nechimwe chakanchida kustressa point yangu Auntie Selina ndechekuti patiri kukudza vana vedu vakomana handiti vari vadiki, tiri kubva takurumbidza kuvati baba. Saka anokura achifila humwe hubaba, humwe huya hwekuti anenge achida kupiwa imwe respect, imwe yekuti ndiri baba, you know. Okay. And yet ava vanokura vachidzidziswa, you know, to look after a woman. It's also tinodzidziswa how to look after a man. But our little boys, our men are not taught how to look after women. Right. So avazonadzidzii how to look after a woman, you know. Okay. Patiri kukudza vana vedu vakomana hatisi kuvadzidzisa how to look after a woman. We're just teaching the girl child how to look after a man. Okay, saka mane makore manganiko makarorana here kana kuti muri kudanana? Takarorana 8 years. Mane 8 years. Vakanobvisa mari here kumusha? Akanobvisa. Oh, zvokuti mune mhuri mese? Titori nevana vairi. Okay, alright. Haiwa, tazvinzwa, ende vanhu vazvinzwa kuti varume vekuZimbabwe, they don't really know how to look after a woman. Nekuti ndo makudzirwa avo. Asi mukaenda kwana West Africa, uko hanzi West Africa, they really know how to take care of their women. Vanototanga nemunhu vari shamwari, votoita best friend, vasati vapinda murudo. Zvinova zvinoleka kwai zvinoleka kuZimbabwe. Okay. Kopa mari apa vakamira seya? Ipapo vanokundwa nemaZimbabweans. Ichocho ndofuti zvimwe zvinodzidziswa maZimbabweans is how to provide. You know, but vekuWest Africa pamari apa aiwa vanobvitwa nemaZimbabweans. MaZimbabweans pamari vakareruka. But munozoenda muchidzidzisana zvenyu, but aiwa izvozvo muZimbabwe nahumudzidzise kuti ape mukadzi wake musikana wake mari. Aiwa mazimba anopa mari. Vanopa. Saka at least tine chakanaka chevarume. Tine chakanaka chevarume veZimbabwe then. Aiwa chiripo ichocho nechimwe chakanaka varume veZimbabwe vanoti gezei kudarika vekuWest Africa. Vanoti wanzei mvura yekugeza. Wow. VekuWest Africa unotoita wekudzidzisa. Iyo yamataura ihombe. Kana muchibika munoshandisa, ndiri so fascinated about palm oil. Munoshandisa palm oil here? Aiwa isusu havashandise palm oil. Oh. But other parts of Cameroon vanoshandisa palm oil zvishoma. Okay. Ndiri kumboshaya vanhu vanoti vane munhu wavo anoshandisa palm oil. Saka kusvikira ndawana munhu anditaure zvandiroda kutaura about palm oil.
Anyway, caller, thank you so much for sharing your story. Thank you, Auntie Selena. You take care, and a very, should I say, a very good morning to you? No, it's a very good afternoon to me. A very good afternoon to you, caller. Thank you, Auntie Selena. Bye-bye. Good night. Good afternoon. In Rwanda, Jaira, good night. And palm oil in Nigeria. Until I get someone anemurume ano wanobika ne palm oil, then I'll say what I want to say. Mine does use it, auntie. Call if he does use it. Ntautaura ne munhu anemurume anoshandisa palm oil. Ndira kunzwa experience yemunhu anemurume anoshandisa palm oil. Okay, I think we have been here for a very long time. Panapa ndakudzima phone. I think we have heard it quite a bit. Tati tikanosvika nekukongo tikaudzwa rudo rine varume vekukongo. Tikanobata kuGermany uku vane rwavo rudo rwakasiyana nevekukongo. Vechirungu vane rudo rwavo nezvinetswa zvavo zvavainazvo. Tikanobata kuMalawi, Malawi yatora mukombe vakomana. Malawi yatora mukombe. Malawi hanzi vanoda kugara vakaita sembeva. Vanogara pamwechete vakaita sembeva vachidyira mapureti mumwechete. Malawi vane system ye nyikohliwe edlini. Ndo basa rawo Malawi. Ndo basa rawo. Tikanobata kuRomania, hanzi ukanga waroorwa kuRomania, hapana kana uchauniita chako kugara chete. Unobikirwa, unoitwa zvese, kana breakfast rinouya in bed. Ndiyo Romania iyo. Hanzi vanotaura hava kachirungu, but kachirungu kacho kadi kashoma. Tikagoenda kuSwiss, uko vanzi pana kola uya havataure chirungu. Zvekutoti vaitoti vachitanga kutaura nemurumo vaigara vakabata dictionary kuti vatsvange mawords anenge ataurwa. Ndokuswiss tikazoenda kuCameroon zvikanzi vagezi vatogezi havadi kugeza, vanotoda kudzidziswa kugeza varume vekuCameroon. Asi vane rudo. Vane rudo. Hanzi pamari vanonyima. Hanzi vari stingy. Vanhu veCameroon vari stingy. Nepakugeza apo. Asi tanzwa zvose izvi. Kune vari kutarisira kuda kuroorwa nevarume vekunze. Mangonzwa mamiriro akaita nyaya mu different countries nevanhu vashare paplatform. Zvakwauri kufuga kana kuwarira. Asi chandinongoziva ndechekuti marriage ine one formula. No matter wanosvika ku one end of the earth ukanosvika ku one end of the earth. Marriage inoda rudo. Kune avo vamumarriage nevanhu vekudzimwe nyika. Marriage inoda rudo. Marriage inoda respect. Marriage inoda compromise. Marriage inoda zvimwe zviya zvinoda vanhu stereki zvandisingasiitaure nezita, zvekuti kana zvisipo ipapo hanzi hapana marriage. Marriage inoda communication, love, communication. I'm saying it in no particular order. Love, communication, respect, compromise. You know what? Zvikashaika, no matter kuti wakaroorwa nemuCongolese, no matter kuti wakaroorwa nemuSwiss, no matter kuti wakaroorwa nemuMalawian, no matter kuti wakaroorwa nemuEnglish, no matter kuti wakaroorwa nemuCongolese or muGermany. Ukashaya love, ukashaya respect, ukashaya compromise, ukashaya communication, marriage yako inotinetsei. I hope tadzidza. I hope taonesana tikanzwisisa
kune vanhu vasheya zvavasheya. The beauty of learning zvinhu zvinenge zvasheka is we get to learn, so that if you encounter munhu wako wawadanana naye asiri wekwako, kunyange iye wekwako, ukangotedzera zvandataura zvese izvi ne a whole lot more on top of zvandataura, hai unenge wapasa. Asi ndisati ndavhara izvo ndakutomboseta aside, ndisati ndavhara, I should have done this to start off with. Tiri kuita dambudziko revanhu vari kuita basa rekuti kana tichishedzera kuti pane rubatsiro rwukudiwa, vanonota down names of people vanenge vati ndoda kubatsira. They go to their inboxes and solicit mari ma-inbox evanhu. Tiri kureceiva ma-calls evanhu vari kunyorera vanhu ma-inbox vachiti ndakamboona kuti muda kubatsirwa, kana kuti vakambobatsira someone else, moenda kuma-inbox kwavo muchikumbira mari. Wedwe, tikaramba tichiita system iyoyoka, tichapedzisira tisisina choice but to name and shame vanhu vanenge vapinda muma-inbox evanhu. Let's desist kupinda muma-inbox evanhu tichikumbira mari. Imi vacho vanopindirwa mu-inbox ndakuchikumbirai kuti anenge auya achikumbira mari mu-inbox mako, kana wakamuona pa-platform ino iyi, mudzosere ku-platform ya SIS MELLY's diaries kana ari kuda kubatsirwa. I think ndokubatsirana kwatingatoiti. Tisapinde muma-inbox evanhu please. Zvatonyanya, zvanyanya. Saka I think tichapedzera takuita naming and shaming vanhu vanopinda ma-inbox evanhu vachipema mari neku-backdoor. Zviri kusvika futi kuma-admin kuti ndo zviri kuitika. Saka ngatiregerei kupinda ma-inbox evanhu. Ndinongokutendai nekuchishuna in pa-SIS MELLY's diaries. It's a Tuesday, the 19th of October 2021. A year that you and I will never see again. Until tomorrow, when SIS MELLY will be on live again at 7 o'clock. Have a very good night.